Hi guys, hello guys, Masfera say, boy, I found something I for guys. Can you story can you also? Guys, muri say. Chimboyai pano guys, pane ka story karipo. Timbotaura ka story karipo. Chimboyai pano timbotaura ka story karipo. So pane kanyaya karipo. Katinoda kuti timbonwisana, mumbonzwawo. Mumbonzwa ka story aka. Foni kwaenda pakakurisa ndaendisa. Yeah, guys, move, okay? Yeah, boy. Murisai, guys, Murisai. Hello? Ended. That's gonna say, die and I life. Dapa life. Shut. Right. We are in Moonsway, guys. Let's allow you guys take a young video. Let's go to my notification was scanner. Inga Murkus watch game to beat one as one. People are not seeing my notification. Saka imimi. Ramuno go tell guys. Couldn't share our life. You could take a ram. Timbo take a ram guys. Moonsway. Take a ram Moonsway. I pan up. Tegaiva mwemunzo nyairi pano imimi chenyu kungotega vamwe guys my life achapi ma ask pama notifications my life angu ask pama notifications zvachose saka vanhu havasi kuuziva izvozvi ndatona vanhu ine kune 340 something watosa chividhio chane zuro inotaridza kuti how many people are watching izvozvi vasina kukwanisa kuona zuro saka ndokumbira kuti guys ingotegawo vakuvanotega at least andika hesi grace zviri sei vanhu havaoni ma notifications saka ndokumbira kuti mungotegawo kwai ndanchiti ndinodega sure ma notification asi kuoneka aiwa ma notification asi kuoneka hakuna ma notification hakuna titozivi kuti what is going on takatolojawo complaint saka vachadhila nayo hazvatove nemamanzi zvichidaro haisi kuoneka I don't know what is going on saka ndokumbira kuti mutegere vamwe guys tegai vamwe guys tikangofamba tikasvika panhamba yakati totanga life yedu tegerewo vamwe guys tegai vamwe hanzi at highlight inoita sei hanzi I'm always watching chimunya ishuwa aini hatichakuoni pama live chaipo hatichakuoni tinofunga tinongozokuonawo time tofunga unenge usina kuona notification uzongona yapera hatichakuoni zvemachokwadi hanzi nhasi ndasvikira nawo yesi jini mupande zviri sei nhasi wasvikirana nayo hanzi makarukwa nani free hand kwandiri ndashaya angel ndakarukwa nemwe mukadzi wekunamibhia so iwe zvakaoma inini mwoyo wangu utofunga kuti ndoda kutorelaxa vhudzi rangu shamwari kuti ndisanetseka nenyaya dzokurukwa idzi ndongosunga chipafu tichinda ndakuda kutorigadzira because zvevhudzi kunoka uku tikutoshaya kuti mahairdressa shosho ekuafrica muripi kuno kushuwa muite mari hakuna mahairdressa kuno vanodhura vanhu ivo vaya zvokuti hei dina ndine mukoto wekupinza mahairdressa angu matatu ndaitoita mari yangu yakasviba zvino mwopinda sei kanyika kacho hakapindiki zvekumhanya I don't see your life, let me be blocked. No, I didn't block you, Tanaka. And number who block. Ask you my notifications. I'm not sure if you quit up a my notifications. Saka wana nozo nama life after toto peza. Plus, this is that quit up pressure na show because the mariacho ino yao kana mapeza life. Kana mapeza life pepe makuona chachimunya. Maadza chiwanda. I think those suka shaka shitira. My life ads anenge awanda saka munenge makuona nema ads saka ndo mari yasukawo ndo mari yedu saka tinyanyi kudi atisinyanya kuwara nazvo edu zvemanambers isusu palife because yedu mari inouya after life ndo zvakatovharira izvo zvokuti musaone manotification ndo zvakabvisira because ipo ndo pane mari yakewo anomaona kana izvo tichitaura kudai so maads haabudi saka mari yake anoitawo naiye ishoma anomaona mukauya mukazara panapa pasina maads ana ilos chero nekwandiriwo imari shoma asi mukazoya after ndapedza maads onyatsokudigwa manje muchiti mukaona ziadropinda mukaona ziadropinda ndo mari yacho ndo zvakablokera panapa saka it's fine
George Murukazi, hey, angadzi yangu iwewe ndiwefunga kuti welcome to England. Hona mukakadi box ke ku England kana kugara ka George. Tarisa kakadi box kana kugara kuno ku Europe. Ndiwefunga kuti welcome kubva watiza tikatiende vanhu mune fake rudo, fake love ndo yamunayo. Sure team right, hey. Wave muno mukana akazoti welcome. Mwana utoona kuti vashoma nenew vakanga vanotori ndo vanotona ndo vanhu vako chaivo manje. Vanhu vako tiri ma silent but smell ende ndo paunonyatsotozoona kuti ya iri ndo timu rangu iri. Anoona kentesa chikunogedza nebanga ndikatonzi what panapa. Saka ndo nyaya yacho iripo guys. Chingosvika yenyu kana pa 200 TV datanga kudedza nyaya iri pano nhasi yakaoma. Nyaya iri pano vedu wedu ndoda kuti muuye ini ndikataura munoti ndinotaurisa muzviwire handika varume imimi vakadzi venyu vanenge vakamukagara navavo mamunozorora kumasangana kujoni kana kuti ku UK kana kuti kupi munombobvunzawo here kuti hanzi but zviri wrong totukirwa vakadzi vedu takati vava vatisingazivi kuti vari palife musingazivi alright munombobvunzawo here kuti vakasiya vana here munombobvunzawo here hanzi welcome to England house is what matters is the amen Jessica chikuru chero ndepe kuvata padisinganayo ine mvura inongonayo anytime ndo chikuru chiripo ndo chikuru chinotindakidza nechekuti pa next door unenge uchigara nembingaudo yemachokwadi muchingogara pakafanana ndo zvinongondinakidza kuno ku UK. Second area ndinogara yakamixa varunguka ikamixa maasians aya anotora nemabusiness pese unotoona kuti varizive mari mota dzavanenge vachivaridza zvimaposhi zvinenge zvakapakwa kumagedho asi tete takangogara tose area imomo tiri tose area imomo. Saka ungoona kuti shuwa UK ndimainzanisi handiti. Saka nyaya iri panapa nhasi guys zvakangooma kuti mwana agozotsvaga mai vake akura, achitsvaga mai vake akura achitoona kuti mai vangu avo asi mai vachiramba mwana nenyaya yekuti havasi kuda kuti murume wavo akavaroora azive kuti vakasiya mwana. Muri kuona the complex of the story. Mai vakauya vakarogwa nemwe murume and she did not tell this man I believe kuti ndine mwana wandakaita. Vakangouya kuno vakabva kuSouth Africa kwakabva ngonyarira kuti zi mwana akasara akaregwa kwaakaregwa. Mwana akura, mwana musikana anotega ntsvage mai vangu handiti akunotsvaga mai anotoona mai varipo pasocial media apa mai vanotaridza kuti imhene pasocial media itori mbinga mai vane zvimabusiness zvavo paCape Town apa handiti maona asi mai havadi kunzwa anything about mwana uyu simply because havana kudza murume wavo. Mwana akazama kuenda nekuhama nekupi hanimaona hama dzinenge chingoti kweiwono vatsvagirei inyenge nyaya yakadiscussa mufamily kweiwono vatsvagirei unovadii ivo vakagara vakudhamba kudhara chingosiyana navo vabereki vana mai. I know kuti the mother could be watching me right now because utori munhu wangu zvokudaro uri munhu wepasocial media zvokutodaro handitika zvakaipa vasikana. Mwana wako hanyadzisi haungakoshesi blambi kudarika murume kudarika mwana wako ugodya ugoguta ugovata usingazivi kuti mwana wako kwaari akadyei mwana wako akazvara iwewe no matter kuti wakatadzura china baba vemwana kana chii chakaitika pakati penyu mwana musikana nachanosiva mwana musikana ndewako handiti denda ndirini iwe alright wakavigiridza nini ndichazongoburitsa senyaya iyi sezvairi kana tiri kufamba nenyaya ndinda handiona kana uchiziva kuti wakavigiridza murume hauna kumudza chokwadi kuti ndakasiya mwana at least zvaunogona kuita hookup nemwana kuseri handiti woita ukama nemwana kuseri zvisingazikamwe nemurume uyu sezvo iriyo decision yawakaita. Saka unombofungawo here ko zvine zvawakaita vamwe vana nemurume waonai waita vana nemurume waonai handitika mwana wako musikana uyu muri kusangana pasocial media how do you think she feels achikuona kuti mai vangu ava every day but you don't care munoya mozvita mbinga pasocial media mozvita mhene pasocial media mwana wako achitambura mwana wopotera nekuenda mainini vana mainini votomunyaradza. Hey, you know what I did yesterday guys? Nyaya yakati yauya kwandiri nesura ndakarwadziwa ndikati munotuka muchiti vanhu ngoma munotiti ngoma asi chamunokangama chionai makazvara alright mimi munozvara vana 5 6 7 handiti muri kusiya vamwe vana muri kudhamba vana. Saka what better are you? How better are you? Nyaya yakati yasvika kwandiri nesuro handimaona ndobva ndabata mwana uyu
ndapiwa nhamba ndabata mwana because mwana ipane paakaenda kunochema anomaona akaenda kunochemera vamwe vanhu zvokudaro vana vamwe vanditi munanogona kusovha nyaya yako iyi zvakanaka ndisi smeli yesi lulu uri sei mwanangu ndisi smeli vanogona kuisovha kuseri votaurana sana mai to mother kuti vakwanisa kuita relationship newe kuseri handimoona ende zvechokwadi there was no need yekuti nyaya iuye palife guys there was no need yekuti ndizoita nyaya dzakawanda dzihombeini kuseriko there was no need my intention was ndikabata mai ava toonesana pachikadzi chikuru handika voita ukama nemwana wavo right kuseri vakatonyepa kumurume wavo and we don't want to destroy marriage yavo nemurume wavo handiti asi voita ukama nemwana wavo kuseri mwana agutsikanewo paanochema papa yamwana musikana uyu audzewo chi mai vake guess what ndakati ndawana nhamba dzamai ndofonera mai ndione mai vanotori mbinga handiti maona ndataura namai ndaenda kuinbox kwamai kuwhatsapp kwamai ndikati vasikana makadiko handimaona ndauyawo nenyaya munoziva kuti vakaramba vakanditsikira mazosvikanzi mutaura nemunhu ari wrong handisirini youare talking to the wrong person munhu wamukutaura naye haasiriye handisitomborini handimaona nyaya yekuti handiizivi chinzwai varamba ndindobva ndati but mungangoramba yenyuka vasikana ndandauya in peace kuseri kunoko kuti titaurirane zvakanaka tionesane handimaona tionesane zvakanaka zvikanzi handisitorini ndobva varamba ndichingodropa phone hapana kuita 20 minutes ndakabva ndabatwa netimu revakadzi vaya madhairis aya hanzi makabarova handinamborova gamu iwe ndiwosiri kuona manotification ndotogara ndiri palife manotification asi kubuda chete hapana mboda 20 minutes imbomira tanaka tiri kusvika ikoko hapana mboda 20 minutes ndobva ndabatwa netimu rangu riya zvikanzi kosi simeni babata mai vaya munoona kuda kupusa kwavakaita mai ava ndikati handina kuvaba ndataura navo pawhatsapp zvikanzi vaenda kunoudza munin'ina wavo handimaona kuti ndavingwa nasisimedi aisa nyaya yakuna sisimedi yokusocial media handimaona saka vanoda kutoti vandifumure nenyaya iyi but ndaramba saka ndine maaudio handichakuplayirai pano mainini vaenda kumwana vamanya kumwana zvikanzi zvakaoma leave the sleeping dogs lie nyaya dzokuenda kunofumura kusocial media uchinotaura zvakawanda kusocial media zvinozobatsira chii mangwana mai vako vagara ndivakangokusiya uri mwana mudiki zvinonetsa izvi unogona kuzokanganisa mereji yavo chingosiyana nazvo come on munin'ina wamai immediately ndakabva ndaziva kuti I was talking to the right person immediately ndakabva ndaziva kuti ndikutotaura nani nenokuti nyaya iyi takataura tiri tukuseri and pamessage for that matter handimaona but pasina kana time ndakutodzosera kuchinzi nyaya iyi maitisa kwasisimeni uda kuzama kudini handimaona saka I was talking to the right person right so mwana akachema iyeye akarwadziwa ndakumudza kuti ndakamuta zvokuti ndipei phone number yake ndobva ndapiwa phone number yake nemadhairis ayo ndobva ndamuforwardira machats andakataura namai vake vachimuramba kuti handimuziva ndina mwana akadaro handisirini you are wrong ende ndikavati are you sure because nanditi nyaya iyi titaure zvakanaka kusei handimaona ndobva ndati mirai nditsvage munhu anonzi ningi murume wavo ndimudze nyaya iyi zvikanzi amudze yenyu handisirini right indazvipostira picha yangu makusena nhasi ndaposta picha yangu yemusora nhasi hana zvandataura because murume kuti anoziva kana kuti haazivi ina handizivi tasvika panyaya yekuti no mwana musikana kutsvaga mai vake handika mai varipo handiti mwana ari kuti izvozvi so akazvarawo mwana mai havazivi kana musukuru ane chishuwo chongotangoti mai vake vakutoshora naye handika mai vari kuvaramba mwana vari kuiga mwana because havana kudza murume chokwadi sezvino ndabva ndakatsvaga murume wacho ndobva ndamuwana wamai vaya ndawana murume wamai vaya ndatraya kutsvaga namba yake ndaishayiwa ndabva ndaisa picture ndobva ndangoti wedu anoziva wava muti kwai vandibate kuseri ndo picture nanga muchipenga chirega ndichikudzai kuseriku muchiti kwa maposta munhu muri kumudini ndikati muri kuvhundukei indangoti kana ava vaionawo ava vandibatewo please so that tichinda kuna baba nekuti kuna mai zvaramba handimaona kuna mai zvaramba kuti mwana aite ukama saka tochinda iri nekuna chi network rinetsa tochinda nekuna baba toudza baba nyaya yemamiriro yakaita toona kuti baba vari kuziva here nyaya iyi handimaona vataure nemukadzi wavo handimaona vataure nemukadzi wavo picha remwe muchinda akanaka so akamira handitika I don't know kuti does he know the story kuti mai vane mwana wavakasiya kana kuti haazivi havana mwana wavakasiya I don't know me I just posted the picture ndikangoti veduwe anoziva mai baba ava muti vandibati baba vandaposta vavanzi vanonzi Stanley vekucape town because baba ava tina zvatingavataura zvakaipa because hatisi kuziva kuti vari kuziva nyaya iyi here vari pato kuvigwa kwedziri remwana kana kuti hapana chavari kuziva me I don't know handimaona I don't know saka nangoti vakauya then todini totaura nababa ava toona kuti vanoziva here nyaya kana zvichiita vataura nemukadzi wavo kuti vazoti mwana haanyadzisi yes lulu ita sekudaro zvauri kuita izvozvo bho zvekuti
hanomaona kuti tizoti mwana uyu ari kudini baba vari kuziva here kuti mwana ushu hanomaona hanzi seke mutema ndanga ndisina zvokuita ko ndanga ndichigodini nokuti baba vatingadi kuti titaure zvinhu nozati kazhinji tikaposta panapa vanhu vanofungidzira kuti pamwe akaba mari scam kana kuti mujolo kana kuti kudini ofuchi pana pachiro munhu arova ari kutsvagwa nehama dzake tinongoposta tichitsvaga handiona saka indangoti anoziva baba vedu andibati tiudze babava tida kugadzirisawo girl child kusaidi remwana handika mwana haanyadzisi vasikana mwana haanyadzisi kana murume achikuda nokuda nemwana wako hanzi I know these people handizivi ipapo handimaona mai avantori nebusiness kucape town riri pasocial media business apa rekudzidzisa vanhu mamakeup mwana wavo ari kutambura mwana musikana uyu she's struggling right now handitika ari muSouth Africa imomo haana chekuita mai vane chikoro chebeauty chemakeup kucape town uko mwana haana chari kuita tadza haana kana ari tofa nenzara mwana akazongo mira itidai so ingatinesa sori ndikuita ndichicheka nengekiri yangu zvinorwadza moyo so sad tasvika pakutirega tichingobvundura edu tichitaura because varamba tinzwisane vataura hallo dia yes mwanangu right ndiri palive saka palive apa ndikutaura nyaya yako namai yako ndoya handiri kutaura panapa because zvinorwadza handiti zvikuru sei kuti wanga chindudza matamburo vari kuita mai vako vane chikoro chebeauty pacape town vachitadza kuti urit negweseri chero ukainda ukanoti vakati iclient kana vasina kuudza murume wavo chokwadi murume haangazivi kuti uri ani handimaona saka ndoda kuti uchirondedzera iwewe handika pakatangira nyaya masigo akaitwa maziviro azvakaita kusvika patiri pano nhasi ndisati ndichazobvonzo rangu zita ramai pamberi apa mama vangu vakandisiya kuzimbabwe ndisafoni paloudspeaker vakandisiya kuzimbabwe I think nanchiri grade 3 kwakandisiya kuzimbabwe so vandisiya kuzimbabwe ndozvandakatorwa nadhedhi vangu pandotanga kugara nadhedhi vangu infact dhedhi vangu ndendaigara vakandosiya kumba kwagogo pandotanga kuchengetwawo nagogo then maiguru ukaona situation yandairarama ndichengetwa nagogo inge asina kunaka then maiguru vamukadzi wemukoma wadhedhi vangu ndovakanditoroba kutanga kundichengeta svika ndizopedza form 4 ndanga ndichigara navo ivo naasingatokuwazive pese apa pasina kana communication kana what then ndakazoya kuno Cape Town esu ndangopinda muCape Town ndakabva ndavabata ndikatoti mama muri sei ndava Cape Town munogara kusaidi kupi mama vaya hauna kufara nazvo wabva watondibloka at that time haunambobva ipapo tabva taguma kutara ipapo then ndada kuzosununguka mwana wangu kutanga ndobva ndakatovafonera ndikati mama ndikutasira kuziva nemwana anytime soon vamwe ndichaura itinokwanisa kuti ane munin'ina wangu ndobva ndangotaura kuti ane munin'ina wavo till now iwo then vandazombowaisira futi message bva vangondibloka kubva ipapo hatina kana communication kana vanhu right saka unonzwa sei iwe mai vako vari pasocial media unonzwa sei uona mai vako pasocial media every day handika vamwe vachiposta namai vavo pamamothers day iwe uchivaona mai vako varipo ende mai vako anotaridza kuti munhu anditori nani handika munhu anditori nani iwe uchikwangwaya uchitambura vasina chavari uchivaona chiposta unonzwa sei how do ndoda kuti ukunyatsomurisa mafeelings ako mwanangu in case mai ava kana vakateerera handimaona kana vakateerera pamwe kuda mwoyo wekurwadziwa kana kuti mwoyo uye wekubereka vanogona kufungawo dheira vakapinda mulabor kuti ndakarwadziwa zvechokwadi nemimba yemwana uyu ndoda kuti unyatsotaura mafeelings ako vateerere vachinzwa zvinhu zvinondirwadzawo kuti mutengi amai vari around kwekuti kana taxi ndokwira about 20 rand kuti ndisvike pavari but handitokwanise kuenda ikoko nenyaya yenu hapana communication hapana kana nothing saka zvinhu zvinotongorwadzawo izvozvo kubva pamatondiudza kuti vatoramba kuti havana mwana zvatondibata makusei ndisingatoiti ndatobatikana nazvo handikunyepa saka mai nini vanongochinzi utaure navavo ndo munin'ina wamai munin'ina ndotaura navo yemunin'ina wamai ndotomboenda mumba kwavo saka mai nini avachitaura navo uchivaudza kuti uchivazivisa nenyaya yamai vako kuti ndonzo ukambotaura navo mafeelings ako mai nini avo ndambobvira ndotaura navo hatina tombobvira totaura nyaya yoyo paground hatina but pane pakatombotwa maroro cousin sister yangu kumaroro kwaifanira kutouya but havana tokwanisa kuuya because naiva ndiriko kumaroro kwacho saka vakaregera kuuya because iwe wanga uripo so havana kuda kuti murume wavo azive kuti iwe ndiwani because from what I heard uri kunzi iwewo uri carbon copy yelast born yavo mai vako avo nemurume wava naye hanzi makafanana zvisingaiti saka murume akaisa 1+1
ndakambomuona mwana zve ndambosangana naye. Akaziva kuti ndiwani? Asana kuzoziva. Haana uchingotopa ndisisi ameno Diano wauya ukumba kwamainini handizii. Wow. Ko baba vako ivo vari kuti? Dhedhi wangu vari kuZimbabwe. Dhedhi vako vakanombotaura here namai avo? Vana havatauri. Nhasi ndokupa ndataudza zvoti ndabatwa nasisi nenyaya yamhama tichipa makuseni. Vatongotaura siyana navo vachazouya vega. But ameni. Right. Wakasiwa une makore mangani namama? Ndandiri grade 3. Haana achiri mudika. Iko zvino une makore mangani? Ndikutena 28. Right. Saka 28 minus 3 ichiga is 25. Saka une 25 years usina kukama namai vako but uchivaona zvako. Kana. Tongaona mafacebook. Vazukuru vana vavakazvara 2 ava havanotombovazivikana kuti basa nazvo havanei nazvo. Havatoziva kuti kune chinhu chinonzi gogo. Vana vako vakuru vakuita sekuti utainesi. Ko murume wavo grade 3 8 years. Sorry. Grade 3 8 years. Saka how many years still tongoti kuma 8 years, kuma 20 years asina mbosangana namai vake anditi 20 years. Saka baba vako ava stepfather ava iwowe vanozviziva here kuti uriko kana kuti havatozvizivi? I don't think kuti vanozviziva. Handizishuwa kuti vanozviziva. Saka vakaudzwa kuti handina mwana ndakumboita mumwe mwana? Kuri ndo zvakatotaurika. Mwana tiri 2 nehanzvadzi yangu. Mudiki wachona ini nadhedhi. In fact ivo mama vangu nadhedhi vangu tiri 2. Okay. Saka pane anozikamwa here nababa? Vanocho vanogara naye. Mudiki? Oho, saka mai vakanosvika kuti ndine mwana 1 kumurume uyu. Havana kuti ndine vana 2. Ndo zvakatoitika. Saka nehanzvadzi yako iyi chaiyo yako ikwababa wako iyi hauna futi ukama naye because haukwanisika kuita access kuna mai vako? Ndakatombotaura naye recently kuti ndokwanisa kutombokuonawo here. Akataura mazvanene ndiri kubasa chichiposi. Ndatosangana nehanzvadzi yangu kuti ndimuone. Kura kuti ndiri kubasa pamwe ndiko kuti mai vakati handidi kuzvinzwa? Ndofunga. Are you sure kuti ndimai vako? Ndimai vangu chaicho vanyakutombereka birth certificate iripo izi ndipandisa ramai vangu. Kana ivo vasiri sinzi vakakurambirai vatsinga vanokwanisa kundiudza kuti mai vangu vacho vari kupi because pabirth pane zita ravo. Mai vako vane chikoro chinonzi Lolos Beauty School. Lolos Beauty School muCape Town. Vanoita makeup. Iwe uri kuita nezvei Cape Town? What are you doing? Unogonawo chii? Chaunogonawo? Mana sandi kuti ndogara ndiri pamba ndotsvaga basa asi ndanawo basa mukanda wangogara pamba. Mai vane beauty school muCape Town inonzi Lolos Beauty School muCape Town. Ndo chikoro chavo mai ava vari kutodzidzisa mukuita makeup asi mwana wavo ushu ari kutsvaga basa rekuita house girl mumba. Hands, I know this story. You know the story. Thank you, VC. At least paita confirmation. Mira ndikudze andizoziva kuti ndotaura here information kana ndorega. Mwana uyu imbotira kunyaradza mwana vana mbijana mnin'ini mwanangu. Ndega ndingotaura sezvazviri kuti vanhu vanzwisise. Anditika mwana uyu kuzogara kwakaita nemurume ushu. Hani muri kunzwa? Anoti iye akapinda muCape Town anti achitsvaga basa. Zvinhu zvikaoma zvekuoma zvitanga sina kana pekugara. Mai vake vari muCape Town. Ndobva angozvisvika pakuti anyingawo nomukomana wayo kuti ndiwane pekugara ndobva angoenda kumukomana wayo ndokutozvika kutozvoga kwakaitwa vana. Anomaona ndokutozvoga kwakaita vana ava ndokutogara kwakaita nemurume uyu. Murume wakaroora naye. Murume wakaroora. Murume tati tikuplana kuti tigotiwo tikazowana mari tikwanise nobvisa. Toshaya kuti mai vacho kutodedza chaitova vana kubvisa. Aiwa, Irene Koza, that's so wrong of you as a woman to say that. Kutanzi, is that why you are exposing it? That's so wrong of you as a woman to say that. What are you teaching other women? Vari comment section wamwe vakadzi vari kukura.
uruda kuti vaite the same thing nokuti ngatichangam kuti tivharidzire zvinhu zvakaipa. It's wrong. Mwana wese whether ndakura ndakadai so. Ini ndakura ndine 40 chakadaro antika I also miss my mom at some point. Guys, zvinhu zvikandiomera ndinombochema ndoti mai vangu dei vanga muripo, Mwari dei vanga muripo, mai vangu vanga varipo, ndinochemera mai vangu nhamo dzangu. And munhu wese misses their own mom. So if you are saying ndozvawafungira kuva expose izvozvo tichangam, what do you want her to do? She misses her mom. She wants to talk to her mom. She wants to have a relationship na mai vake. And zvinorwadza kuvaona muchipesana kudai so pasocial media kudai, especially vakaposta handiona vakachena vakadai so iye achitambura. Mai vane chikoro chekuti izvo aite beauty atisi kuti vamude, but at least mwana wavakazvara vakagomera ngavangomuti aitawo chikoro chebeauty, angoendawo sevamwe vari kungoibhadhirawo mari dzavo, ongoendawo onodzidziswa kuita mamakeup handika otangawo life yake handiona. And also this should be a lesson to other women as well. Totoitaura because it's reality, it's things that are happening in our day-to-day lives. We talk about them. Totozvitaura so that other ladies vazive kuti it's wrong. Handika there's nothing wrong, there's nothing embarrassing kuti ndakaita mwana, ndine mwana wangu, kana muna chikuda anokuda nevana vako. Kune vamwe vanhu vanoroorwa ane vana 5 guys. Anonzi Lolo's Beauty mai vake, murume wavo ndiye anonzi Stanley. Animona. There's nothing wrong. Kune vanhu vakarorwa nevana 5 chaiko 5 kupinda mambure because munhu anenge akuda. Koita munhu asina kana mwana aritori single asina munhu anoroora. Saka zvina kana basa izvo kuti anzi ndakaita mwana unobva wasiya mwana, kuramba mwana musikana. Anmwana kuramba mwana musikana simply because wakawana murume kukochesa gumbo rechitatu kudarika mwana wako. Gumbo munomboziva kuti gumbo rechitatu rinogona kufuma rakaenda. Munomboziva here kuti gumbo rechi3 iri rikawana zvinorifadza kudarika iwewe rinofuma rakarova pasi. Murume haana guarantee. Munozviziva here? Zvakangofanana naMartina because she's blocked everywhere. She's blocked everywhere. Hana ukama now it's just the same. I tried conducting here woman to woman. Handika kuti titaure. She clearly denied the child. Saka zvakafanana. I contacted here. Akaramba mundine audio. Akaramba mwana uyu pachena. Saka what are we supposed to do? Todzidzisa sei vamwe? Typically let her do zvichaita kuti moyo wake udzorore. Mwana uyu kana ari kurwadziwa zvaaita izvi zvichita kuti moyo wake ugadzikane, let her do. Right? After that ndoda kudonedza mwanangu. It's okay, thank you very much. Regai ndikupei ngirikiri audio akautumirwa namaini. After nichangotaura namainini vacho and naye mainini vacho ndimainina because inini handitomboona even sense yacho nyangodai kuri kunzi ndo zvaunenge uchifunga zvinobatsirei. Unakura nawo ezvinowatiwo nemhuri yako, saka chaunoda kurwisa ipapa pachiye. Munhu anotongona Mwari ega. Isusu kutogara kudaiwo tichitowirana takatoona tikada kutozvitedzera ka zvinotoputsa ukama hwangu naye. Because mwana wamai wangu mwana wababa wangu ndanimbobva ndakamurasa ende ndinomuda nometa akaita zvaakaita, but handimurasi ende handimuchere zvekudaro. Isusu takatongonyarira because takatononyaya dzese takatombopesana chinzi muda kundiurayira marriage yangu. Saka nekuda kwekuda kuti munhu anenge ari hepunungu musiyo zvakadaro munhu anotongwa ega naMwari kana ane mhosva dzake. Saka izvi zvatondishamisawo ini ndichitonzwa achitondibvunza. Saka menu maybe vanhu ivavo vanongochitaura navo ndo vaakuita izvozvozvo, but zvinhu zvakaipa manje because social media ka inozotaura nepanenge pasiripo. Handiri kuona dzanataiti dzimabudira dzakaita, but at the end behind Facebook there is life. Vanenge vavese vachiwirana vachididi apa imi masikoro nyasana Facebook. My name is equally evil. My name you are evil. My name you are very evil. Kuzama kunyaranza mwana kutotsvage mai vake. You are very evil. My name. Imi vana venyu hamuna here imi my name. Hamuna vana venyu here my name. Hatina kuti ngafose ngatozvigamuchira kuti mai vake vamudi. She has accepted that. But tinotozvitaura pano. Imi my name hamuna here vana venyu imi vamunogara navo right now. Makadhamba here vana venyu. Muri kuti muda kumunyaradza. Imi my name, are you playing a role of a mother in this child's life? Muri play a role ya mai here kukavhira mukoma wenyu. Are you playing? Not today to play a role ya mai. Mukati meupenyu wemwana ushu.
mwana uyu aimbofila kuti gap rekuti hapana mai kuti azeye uda kuzomarriage yemunhu ari happy. Saka mwana uyu ndiye unofanirwa kuti asaid nokuti mukoma wenyu ari happy kumarriage yaari. Ndichakuedha saka muteme mbomira. Mukoma wenyu ndiye waita happy. You are evil. Mainini, you are a devil. You are a Satan. Mainini, they mwana to may thunder strike you. Mainini, you are equally evil like my mwana. Many mwana munamo murugara nawo. Asa murukuza umwe mwana kuti siyana nawo zvinogobatsira yani sikora sinsiya zvona usenda kunovari kunotaura kushow media just because zvinozobatsira chi there is life after there is life but life yake isingainvolve mwana uyu mukati meupenyu hwamai vake. This girl is broken. She needs closure. Yes. Kuti say na kwa chimuraba lolo kana uri send that request to edge Lolo's beauty. You can come here and say your story, your side of the story. We also have a side of the story kuti wakatize uri kurambira chimwana wako. Hatisi kufosereza but tell us. Wa ukuramba mwana wako? Wa ukurambira mwana wako? Kana usingakwanisa kusina kudza murume unotaura kuseri nemwana wako. Mwanangu ini unongozivawo handika paudiki pakukura nasina kudza baba kuti iwo uripo. Saka iwe play low mwanangu, play low. Chechingona kuseri handika unenge nechikoro chebeauty. Chero murume wako una 100 times nayo unongoti client yanga ndofarira favorite student yanga ndofarira pane panga fembera kuti ndiani pane panga fembera. Alright, gati ede rugari pamwe yama yacho. Let me ede rugari pamwe yacho kuti afungwa dzakadhakwa mukoma nemunin'ina kweikwe kudika vanotozvisupport saka ndatuli okay kanimbo ede uyu. Hello dear. Hi, Sis Nelly. Yes, muri sei? Muri boy. Ndiri right kuri sei? Inini amai avakava handina hangu haukama navo but handisi kunyatsoisa nyaya yacho but kutaura shuwa mother is evil. Namainini vacho vari evil because mwana uyu kuzonorerwa kwambuya wozorerwa nemukoma vanhu ava vakashaya singatomboiti. Shuwa tine zera nevarume ra. Imagine. Zera nevarume here unoda kufadza murume to that extent. Alright, akanga atadza alright tomboti akatadza pamwe anga achiri mudiki. Kungoita relationship nemwana wake kuseri. Vanhu vari kutaura kuti handizvoni ngaagare nemurume wake zvakanaka aite sei. Ko mwana uyu muri kumbonyatsonzwa here kuti mwana uyu ari kufila sei vanhu? Muri kumbonyatsonzwa kuti mwana uyu ndiye ngaasafe ave sacrificial. Apa mai avaita vana Pomira bari timburu makwero. Eka. Hello. Hi uncle. Hi. Hi uncle. Hi. I want to show that. Say hi. Saka havana zira navo varume ava. Mwana uyu orati havana kumuudza kwokusapota mwana wake orati kana kutora mwana womuisa kwamaini nokuti munin'ina wangu ndichengetero ndichange ndichisapota mwana wangu zvese zvaanoda ndikauya ikoko ndomuona. Mai ava vatori ivhu vatori neruvengo besides zvemurume uyu kwavo. Amai ava vatori neutsinye. Ndisiri zvekutomboti murume vagara vatori neruvengo because pane paunonzwa kuti mwana wangu dai vakamutora vakamuisa kumunin'ina wavo vamuisa munin'ina wavo vamuchengetera ikoko kana kuti vachinomuona ikoko vachingomuudza kuti mwana wangu ndinokuda but sori hako handina uzenge ndakadii kuti zvekuita kubloka mwana kubloka akanzi block. Mainini is the worst witch in the world. Mainini vakatonyanya hanzi zvawakutoita zvakaipa manje zvakaipa indotomuda munin'ina wangu ndotomuda mai vake iye mwana anfanira kuda mai vangu nekuti imi muri kuda that's so wrong sis Melly, that's so wrong, that's so wrong, that's so wrong. Zviri kurwadza zvamai ava. Amai ava toda kumboenda pedyo kwavo tinomutsa hondo kulolo toda kuenda pedyo kwavo. Alright, bye bye sis Melly, thank you. Thank you very much, thank you. Alright. Guys. Shakaoma, this is so wrong, guys. This is wrong. Mainini, vane vana vavo kumba kwavo. Vanotori voti kwanzisena nazvo. Mainini vanoda chipoko nyika lemeta edu. Mainini vanoda kuvakiridza. Handika you would have played the role of a mother. Handika mainini ndimai sometimes. Mukati mupenyu mwana wasisi vako. Mwana engadi asina that gap. Hello chipoko.
Smiley. Say, Right, Captain, here we block for a living, my captain. Here we block for a living. Uchadzokeredza kunotaura nemhaka yewaitaposta murume because murume ndiko kwatakosa kuti svike maybe akosa sense mukadzi wake because mukadzi aramba mwana clearly kwandiri inini akaramba saka murume tashaya phone number we had to post zvakanaka kuti ana munhu atibatewo so that anoke sense mukadzi wake amudzoka iwe maikiri asiri girlfriend yacho imwe sei wanya kumiramira uchidaro panyaya dzisinei uri kumiramira kudari pamunhu uyu sei iwe sei usiri kutora just semwana sei uri kumiramira pamurume uyu iwe my captain enderera mberi kola Sisimeli ndakaita kubata mhino ndinganzwikwe. No, aiwe right taura Mai vari very evil, imbwa yebudu. Vanoramba mwana pakai. Nekuda kwegumbo retatu. imagine Imikaini. zvinorwara Magonda zvamaita izvi sisimeli magonesa zvisingaiti because muri kudzidzisa vamwe vakawanda vanodhapa vana variko vakawanda vatichidzira zvekuti tichauya navo kusaini kuti muvafumure futi izvo. uyai navo chipoko uyai navo kuti uchifema Alright, sisimeli ndomboita ndichifema but handiraiti sisimeli. alright Vaya vati vane peji inonzi chii? Lolos beauty school Okay, tiri kuvaendera kuseri kwakuti vakunoita noise isikaiti ane vana mai ava. Vakadzi vese ngatiinei tinobatsirana kutaura namai ava vabetseri mukati menyika ndo vanhu vanofanirwa kufa. itizvozvo buda sekemutema buda udzoke sekemutema buda udzoke. Alright, sisimeli Thank you very much. Zvipoko zvine nharo vamwana hai sarenda nezvipoko hanimona vanhu vedu ipo chaivo muchitya mwari guys kana musina henyu ingosiyawo kaspace kadikidiki kungotyawo mwari kekungotyawo mwari kaspace kadikidiki andimaona we are not saying she must be forced love but she needs closure and if she's going to get closure by doing this let her be. In your situations, you don't handle the same situations the same. Umano handle situation yake the way another iye. Umano handle situation a different way. Let her handle a situation the way she feels correct. Andi mazona. Shokudzira munhu usazodai ratove drama. Iye anozoti afangokufosa rudo. But panguva inoyi kana ari kuda exposure iyoyi kuti mai vangu sei zvakazodai ndofilawo peace nekuvadai. Let her be. Let her be. Let her be. Ivana venyu munavo tiri kudzidzisa munodzidzisa chii vamwe vana kuti zvarai mubva makisiya vana iri kunoita kuconnecta rekumetrai rutendo toni kuti siyai zvenyu indai guys it's wrong. Hello dear. Hi sisimeli muri sei? Mushe kuri sei? Kuri right number yababa ava vari kudanana namai ava lolo ava whatever variko iripo here? Tina dina tine namba detisina kuposta tichivatsvaga hatina namba. Vari kuZim kana kusouth? Vari kusouth. Vedu vedaitawana baba avo ndo pane yese nyaya. Saka ndati baba vakauya maybe vanogona kuunderstand because pamwe mai ava murume akavaudza kuti you know what you should have told me the truth from the word go handika haungarasi mwana handiona yevhe relationship pamwe vanogona kuita zvekama nemwana wavo handikutya murume kuti vanga vasina kumuudza kutoti ngazviputike kwese kana mwana uyo asina happiness and you too mama ngavashaya happiness tese ngazviputike. Piwa, thank you for the stuff. Mwana sikana norepiwa, mwana sikana sangana nezvakawanda, mwana sikana very busy kuti yambetsi murume wavo. Kana iye mwana uyu anzi mulife make asawane happiness if mai avafanira kutombowanawo happiness kwavari koko kana marriage yavo iri kuputika ngaitoputika tisangane pakati tese tiri unhappy. Hameno pamwe kuda pamwe murume ndiye akamuudza kuti ndotora one handikuwane zvake tichagoziva. Pamwe murume ndiye akataura kuti ini pana ndidi 2 kuda ndoda 1 vakabva vangoti ndouya ne1 uya ndisina kubasa naye tichagoziva. Tinoda kuti murume wacho vaigona kuti anenge achitumira mari achiita communicate nemwana kana vakataurana kudaro. But manje ivo I think vakatonyepa from the start kuti handitorina munhu yeye haatoriko.
ende mai vacho havasogoni munhu mukuru zvekudaro mufunge manike mazera edu yakada pasi kutove pasi vadiki kwatiri mbijani. Aiwa, utsinye, this is utsinye of the highest order. Mai ndonimwe vakaoma iye zvinosvika pakuvhura chikoro handika chero dai wanga uine mwana asiri kuzikamwa nemurume akati handidi mwana iye pano wavhura chikoro unoti mwanangu uya pakati uite kosi wazvinzwa ukaona baba vaya vamuzivi vhene ukaona utazongobatwa unokuta student handika voitisa mwana wavo kosi vopa mwana wavo nhaka yeupenyu mwana oenderera mberi handimaona nelife yake vachitaura nemwana kuseri handimaona and hapana pekuti vanenge vane murume yeye 24/7 zvekuti anoshaya kana chance yekucommunicate nemwana wavo hazviiti vanenge vari kuchikoro kwavo kwanofonera nemwana kuti mwana but mwana akati achivafonera vakabva achipedza vakabhloka mwana vanobloka because havazi mai. She's not a mother, that one. Iyo yatomhuka yemusango yamuri kutaura nezvayo uyu zveumai haasi utsinye peniya vane utsinye chaiwo chaiwo huri pachena. It would make sense, Sismeli, kuti chibirai nekuseri utsvagai a reason. She doesn't have that thinking because hatorina moyo wacho hatorina. The reason why ndaenda kuseri hatika nezuro ndakavaendera kuseri because ndaida kuti titaurawo zvakanaka ndichivaonesa kuti amai onai munogona kuve makadai kumurume munogona kudai chiite kuti mwana uyu chikuru naida kuti ndikumbirire mwana uyu kuti aite zvekosi yebeauty handimaona pachikora vanyatsonoramba tikati handisiri handimuzivi mwana iye handina mwana akadaro handimuzivi mwana ane makore manganiko hanzi ane 3 years ane 8 years ane grade 3 so ane grade 3 should be grade 8 years kuti ungangoti mwana wangu akanditadzira something ndosaka ndisingatauri naye kana kuti mwana wangu akanditadzira because mwana anogona kutofunga kuti maybe ndakatadzira mai vangu something or vakandivengerei chero vakadzilita avo peja zvina basa atinongoitaura zvinazvo basa hama dzemurume dzinongona vanonzi loisi kwai loisi animira itoni zita ravo chairo avapostai everyday Sismeli chevawana chete baba vaya aiwa ndinotovaposta everyday zvotikwayakutikwadza kuti vapostigwe muchatojairei zvazvekudhara izvokwa kudhara aitawo mwoyo bijani kudhara zvekuti munhu apostwi imi muri kuona life inenge yarama mwana yebva 3 years kusvika chiani makore mangani izvezvi 28 utsinye of the highest number anonzi loisi somanji kana loisi beauty loisi uri pano tozviziya iwe hinza waita mwoyo wakadaro iwe uripo ndinhikwi loisi lolo beauty spa tiri kuda murume wako ndiwatakutoda iwe achatokusiya waramba kutotaurika newe abi yako vari pano vanga vatomboti ngatitaurirane kuseri tazvikumure tadii saka iri kuramba senge mutema afanira kumbobuda futi ubve palive zvachose ugodzoka ndidiwe pasha yakada munhu akambodana angati tikaposta mukadzi anditi akaramba kuti handisirini tikaposta mukadzi handika hazvichashandi rega tiinde kumurume tikangoti tiri kutsvaga yakauya nokuti pane panoposta vanhu vakasiyana-siyana anomaona pamwe ari kutsvagwa nehama dzake ende ari kutsvagwa nehama dzake zvishuwa because mwana uyu hama yake ari kumutsvaga saka murume akauya tobva tamuti hanzvadzi tine nyaya iri panapa pane mwana womudzimai wenyu haasi kuda kuyamba kwenyu hake atoye munhu ane mimba yake but hamugoni kungotiwo aiziva namai vake here handimaona so that murume anonoka senza mukadzi wake so that's why tisina kuposta mukadzi taposta murume kuti taure nemurume because mukadzi aramba mwana wake kwandiri pachete magona because murume ndiye achanopinda mukadzi wake kuti zvakafamba sei ndo pacho tiri kuda kuti ndokunge asingazivi pamwe anoziva murume uyu tozivi because dai aiziva dai zvese izvi zvisipo Sismeli magona nekuposta murume uyu kani tsikai pakati tsikai mabhora ngatimutsvage murume uyu manatsokupa funga igaizini anogona kuve murume uyu achiziva you know why murume uyu anozikamwa pandamuposta vanhu vakawanda came to me vachimirai tinomuudza he never came to me akaudzwa by now he knows kuti ari kutsvagwa pamwe zviri kunetsanawo nemukadzi iyeyo pamwe zviri kunetsana kutaura kuno nemukadzi iyeyo kuti wona wakundipostisa nenyaya dzako dzemwana wako usina kuda kundiudza hatisi kuziva chokwadi apa chokwadi hatichizivi pamwe haazivi pamwe anoziva hatizivi
Indoona sekunge hadzivi because mudai anga achiziva kamai awo waisambobhuloka mwana wako waimubhulokele chii? Hanene komainini Mai nini ndinhikwi chaiye kukunda amai wese wakaberekwa vari manhikwi ega ega vana manhikwi ega ega because iwe mai nini waimira samai uchiprotecta mwana uchiita kuti marriage yasisi wako kuti zviite sei wese ndovana nhikwi vana nhikwi chaiyo but anyway ndoda kuti muone kuti zvinorwadza sei kunyaya dzakafanana neidzidzi haasiri ega mwana uyu vakawanda vana vari mucomment section vana mai vamwe vatovana mai right now vakajambiwa vari vana vadiki anomaona vakajambiwa vari vana vadiki guys mune admin here mucomment section mupine nhamba toda kuvhurira malines kune vanhu vane masessions vakasangana nemasessions akadai munzwe pain yavo chindonedza izvenyu kuti but mai avo vanoroya alright Victoria anomaona saka isai nhamba guys vanoda tiedhewo timunzwewo vamwe vakasangana nemasessions akadaro sake mutema foni yako iri kuramba zvachose ita zvekufona iri kuramba sake mutema apa watodzoka usina green button this time wadzoka usina green foni yako ndofunga uri kushandisa Facebook Lite udownload Facebook chaiyo udownload normal Facebook handika toda kufona isai nhamba Amanda isai nhamba mucomment section tipine mufone vanhu vakasangana nemasessions akadai vanoziva nyaya dzakadai so munyatsodzinzwa munzwe pain yana mai yevana chero wakura wadini guys isusu takuchembera kudai tinotombochemawo tichida na mai vedu kuti situation yakadai so iyi inoda dei mai vakwangu varipo vanogona ngokupawo kuti dei wadai kwete kuti vanombokupa mari kana kuti vanombokupa chi hamuzivi rejection imi guys especially from your own mother rejection from your own mother guys mwana anokura netrauma yakasimba handimaona vamwe ndo vaya vekuti mina ndimbokudzai sorry to say this but is the truth handimaona mukaisa pasocial media kune vamwe vanhu vanongoita basa rekutrolla vanhu matrolls ekuti anogona ngoyapa comment yako otaka kuti newe tekiteki atokuti newe nezvatsomukati mukada kutsvaga root cause yevana ava kuti chii vanotori neenga mukati mavo kudhara enga ikabuilda kubva uri mwana mudiki kusvika wakura ichingowanda akakura anenge ave ne I don't care attitude anenge ave resilient to everything handimaona anenge akasuffer rejection mwana ari mwana mudiki handimaona anenge akasuffer rejection ari mwana mudiki anotokura chingori ne I don't care attitude mai vangu shoshe my mom who mattered the most to me vakandiramba saka handina basa nevamwe vanhu vane basa repapai ndotaura zvinoda ndichienda handimaona mukada kuzvitarisa chaiko mukada kuzvitarisa mutarise pamunotambira pasocial media muite muchitarisa muone mite muchitarisa muone rejection is the worst guys handimaona rejection ingawani kune vanhu vane mweya rejection guys yekuti inongo handiziviwo topic ifanadza tei handimaona but inotoshungu mweya unotoshungurudza handimaona haana mborijeta nevabereki kana kuti kudini but ane mweya werejection wekuti paanofamba right tigai timboedha Irene ushu timbowa Irene am adding you ane maenga issues okay Amanda is all right ndipini anopamba ane maenga issues mwana zvinhu zvakaitwa kudhara ari mwana mudiki adecline Irene declined ngatimboedha shami Irene ndofunga haadi kumutsa maronda sezvari kuti ndakapinda mazviri ndofunga maronda anomubata haadi kumutsa maronda ndikaiti musii munoona they can't even talk about it because zvinorwadza kuvhura Pandora's box ka iri kunetsa futi kwaenda ndichiona zvimunyanda imi malive haasi kupa manotification saka vanhu vasinga vasiri kuwanda haasi kupa manotification handiziva kuti night number yekufona iyo yapinwapo guys you can call on that number antika tinzwi call on that number tinzwi kuti zviri kufamba sei call on that number fonai panumber iyi kuda marriage kusvika pakuramba mwana kwanza I can't talk nasinengarira ndine stress no we understand Irene we understand you very much it's okay number ndaisai fonai wanda kufona mai vanovhumbatira vana vavo kune masingle mothers kunzoko ari kuenda kunomira patouchline kuchihure usiku kuchitonhora akapfeka miniskirt muri kunzwa akapfeka mapatapata kana masclops achivhurwa nechando usiku ari kuitira vana vake masingle
mazhinji mukavaona vachiita zvanenge vachiita vachihura musavashore musingazivi kuti hear their story first. Vanenge vane mastories ava musingazivi. Hello. Hello. Yes, ndiyakuri sei? Ndakatsa kuconnecta kuFacebook. Muri kunzwika here? Muri kunzwika. Muri kunzwika. Well, okay. Maybe you know my story. So I just want to help this girl, right? I've walked this journey before, and I was in a similar situation. Inini ari nani akatosiwa ari grade 3, right? Inini I'm not going to add fuel to this situation, and this could now kudira petrol kuti ndidzime moto because zvinorwadza. Rejection chinorwadza, especially yekurambwa namai vakakubereka ndo chinhu chinorwadza. Inini I can say I'm okay. I've got my family. I've managed to be where I am right now, but that rejection, that spirit of rejection, sometimes kana mwana wangu akaita zvinondibowa, I can easily walk away. Ndinozodzoka ndakuti oh my God, ndakuita exactly zvakaita mai vangu. Ndaita 2 or 3 days ndakabloka mwana wangu musikana, and ndinokasika kuzvidzora because pamwe yake yakanombondibata kerejection kekuti neniwo ndakamboraswa. Saka Saka, it's not a good feeling. Yes. And I feel for this girl right now. Ndakaraswa ndine 8 months. And in 8 months, I never knew my mom. Mbuya vangu ndakanga ndarasirwa kuya vakaenda vakanonditora vakandichengeta. And the family was very secretive. To a point whereby ndakakura ndichifunga kuti mbuya vangu ndo mai vangu. And ndatozokura ndakuma 8 years ndopandakatanga vanhu vakuti asi mwana wanhinge rude, asi mwana waloisi rude, asi mwana waloisi rude. Mwana Loisi vakaoma vediwe. Mai venyu vaibva Loisi. Yes, and ndarwadziwa pandanzwa upenyu, especially the name Lois, it breaks my heart. And ndopandakatanga kutsvaga guva tichitamba kumahungu epape ndotsvaga kuti kana Loisi wacho akafa guva rake ripapi. Asi ndakanga ndisingarioni because she left and never came back for 16 years. Vakadzoka inini ndakuita form 5 vakasvika kuine field show. Ndakazonzwa kunzwa nevamwe vanhu kuti mai vako vanga varipo vauya kuzotora mai guru vavo mwana wavo akanga akomita suicide kuHarare, and she came nemurume wavo nemotikari vakatsvaga vanina vavo pafield show. Munongoziva zvekuruzevha zviya, motikari ikauya kuti munhu wese anoenda kunoungana, inangu andamboziva kuti ari kuunganirwa ndimai vangu vose asingavazivi, ndokuramba ndichitamba hangu nedzimwe shamwari. Takutoenda kumba mainini vangu ndopa vakandituka vakati iwe kasika kusumuka paurika papa uri kuzara tsvina ndosaka sisi vangu vauya vakaenda vasina kana kukuona. Nanhasi mashoko iwayo akataurwa many years ago, nanhasi anotenderera mupfungwa dzangu, right? So rejection chinhu chakaoma. Uyu munina uyu kuda kukuudza right now wakateerera. Kana munhu asina mwoyo wekuda mwana wake haambofa akakuda munin'ina. It pains me. I can cry right now. Ndikukuudza kuti you will never force your mother to love you. Since maybe you know what I have done for my mother, even wauya muupenyu hwangu asina nhasi havandide. You know it. Hello. Saka munin'ina, I want you to be very strong. I want you to know that you are alone, right, in this. Vanina vamai vako vari kunyengerera tumarani twavari kutumirwa, and vari kuramba vachiwoshipa mai vako kuita nhapwa pasi patenzi wayo, simply because vemafupa vari kugamuchira from this saloon, whatever she is doing. Vari kutoonekwa sagoddess, and nobody is going to stand with you. I want you to use maoko ako right now and move from this position. Namata kuna mwari wako kuti mwari makatandivindeka, but I'm not alone. Your God is there. Your God is there. Even this issue today, there are some people who come to your aid. You are na mwari wako, you are na mai wako. Inini mai vangu vakanotsvaga vabereki vemutupo in Bulawayo vakachinja tsaine mukudhara zvazviri izita kungoti unomuka wakunzi Lois Mpofu, vakamuka vanonzi Lois Mpofu, vakaroorwa nemhene yaishanda kumaini, life yavo ikaendeka. Vainyora tsamba kuna mai vavo once a year vachinyora kuti same address,
amai makadii, ndane mwana anonzi Nhingi, ndane mwana anonzi Nhingi, same address so that akwana anokwanisa kuvatevera kuti vaendese chimunhu chavakanga vasiya, which is me. Right? Saka I'm telling you now, my sister, handinoda kupedzera vamwe nguva, asi ndoda kuti uzvizive, you will never force mumwe munhu kuti akude. You can only give what you have. Mai vako havana rudo newe, you will never give it to you. No matter what you say, you can go to prison and come back and deny you. My dear, the moment you are that spirit is still there, and you are not going to remove it. You are not going to remove it and replace it with love. I bought a mansion. I have built, houses worth over 100,000 for my mother. Until now, she doesn't like me. You know it. I know. You know it. Kaka, hakuna kauchaita mnini chinoita kuti vakude rudo chairo ruri priceless. Rudo ruri priceless. Harutengwe. Chaunga uchida kuna mai vako rudo. Wangosingade mari yako. Wangosingade kuita any involvement. Eita murudo waziva kana hana. Chakwai ngoda irudo rukuzikuta. Mai makadi yamai. Asi ndiri kukuti right now you will find good mothers who come your way. Thanks for this life. Good mothers will come your way. Forget about her. Walk away. Love her from a distance. Let this situation not change you, who you are. Ramba uri zvauri. Kana Mwari vachikusimudza, inini ndinotaura pachirungu kuti ndakave an electromagnetic field. Vakanga vakunamirira pandiri kuti vakanga vakuda mari. Munin'ina, stand up. Wake up and work. You are alone. Chinhu chinonzi mata vazhinji vakatofirwa nevabereki vasina mbovaona vasina kuti mai. Vazhinji. Saka iwe usachemere zvifananidzo neakafirwa. Ini ndakakura nazvo nanhasi I'm grieving. My mother is there. But don't worry. Apa mai apa mari munenge muchavapirei mai vanenge vasingagudi unenge uchavapirei nekuvavakirei ngavagare mustriti ngavagare kuvana vavo vanoda. Well, situation haifanire kukuchinjisa zvauri as a person. Zvinozvarwa zvakasiyana. Uyu mwana uyu akatosiyana namai vake. Ngatiregedzei kuda kumuisa pachisikero. Ngatiregedzei kubatira benzi kupenga. Loisi akupenga. Musiye apengere kwariko. Hatinobatira benzi kupenga. It's said zvorwadza umana zvorwadza. It's said. Especially mwana musikana zvorwadza. Zvorwadza. Hapana zvekuita. Hapana zvekuita sitweli. We have done well. We will reach out. You know our numbers. Yes. We will help this girl. Okay. Somewhere. No, thank you very much. I think now tichamubatsira kuti apinde mubeauty school imomo kwete yamai vake tichamuita kuti apinde kubeauty school imwe yekucape town ikoko ainde kunodzidzira zvemakeup izvi. Kuna Loretta waya tichataura naLoretta ainde ikoko anodzidzira zvemakeup. No problem. You know my number. You know how to reach me. I will. Don't worry. We will be there to work with you, my dear. Yes. Vatishandisa maoko ako. Chakubata kusvika paunofanira kurarama uri. Then do your own. Yes. Forget about the clothes. Forget Yes. it. Close that door and walk away. Yes. Thank you, my sister. Thank you very much. Thank you. Ndichakubata exerega ichimbotora umwe ari kufona. Thank you. Madiaspora ari kufona zvokudaro. Mazuva diaspora ndo yakabata. Ndave pati yavo kaenda vemwe wavo kunoku saka vanotofona vachida vasikati. Right, mira ndimboritena makozi vanzwa nekufona apa kola vangu vachitaura apa varipo munin'ina wedu uyu. Hi dear. Hello, Tix baby. Yes, muri sei? Ndakatya mhino ndingazikanwa. Ndazviona. Ufunge ipi nyaya ndechokwadi. Mwana ataura uchitotokuziva takakura naye tichitomuona. Mwana akakura upenyu hwairwadza. Amai vakatosiya mwana. Vakatomboita hondo mwana achimhanywa naye achinzi ngaende kwamai vacho odzoswa baba vanhu vakazara kuroti. Nyaya iyi ndeyekumarondera kuti munyatsoziva kuti nyaya tiri kuiziva. Yakaitika kumarondera. Saka amai ava avoka vakarambe zvavo but mwana ndewavo. Ende mwana akazongogona akaenda kuSouth Africa. Of course hazvina kunyatsomitisa zvakanaka. But ini ndakofarira kuti nyaya yabuda pachena. Ini ndakatomboda kutobhuya nayo kwamuri direct. But ndazongofara because ndatoudzwawo nemwe munhu kuti enda kulife unonzwa kune nyaya iriko iri kutaurwa.
pana kuti regai ndinonzwawo saka itangofara aiwa vafumbure iti totovaziva nemazita vanhu vacho vese vakaita nyaya yacho iyo inovaziva chero murume wacho tokuziva futi but handisi kuda hangu kutaura zvakawanda chokwadi muri neibva musapinde munyaya dzacho izvozvo chokwadi sineni mwana haasi kunyepa maitai. Thank you very much, Kola. Right. Comment section muna mai Ru vari kuti ndiri kuti ndatanga kuvhuma ndivhura maronda ndakuchema ndiri kubatikana nemunin'ina wangu tiri mai Ru, can you call in munin'ina wangu? Guys, mazvinzwa nditika musikana uyu anditika me with the help of myself and this my sister who was calling tichaendesa mwana uyu kubeauty school Cape Town ikoko kwari tichamenesa kune beauty school iyoyo yaLorieta kwete yaLorieta aende kunoita mamakeup ikoko manimaona anodzidzira kuita mamakeup ikoko vana vakaraswa handika hanzi dombo rakaraswa nemuvaki Mwari vanoritora voricha cornerstone pillar yemba handika she just came asiri yatoya kwandiri actually pane vakatondivinga handika they were used by God to be a stepping stone kuti asvike handika so toda kuti atange kundoita zvevadzidzira mamakeup iwayo kuti agone kuita beta neupenyu hwake akanganwe aite something kati muupenyu hwake abva kanganwa zvake nezvamai ava nokuti vatongomurambawo zvachose hanimaona vatongomurambawo zvachose hanimaona so it's okay it's fine hanzi tichabatsirawo nepashoma. Thank you Rugare, thank you mai Ru fona tinzwe mai Ru, can you please call in tinzwe fona itinzwe Hello sis Mary. Yes muri sei ndiripo ini nangu handina zvakawanda zvekutaura but pamunenge makubatsira mwana uyu just contact me nenhamba dzandakufonirai nadzo then toisawo ruoko kuti upenyu hwake huenderere mberi. Thank you, my sister. God bless you. Munona zvinoita Mwari so. Thank you very much, my sister. God bless you. Munona zvinoita Mwari so. It came as a story. Handika, but story yake anukona Mwari, God was waiting for this moment, for today kuti vamujambise aende pane chimwe chinani. Mwana uyu atave nemadestiny helpers akawanda kuti ayambuke aende kunoitawo kuti adzidze zvimwe zvinhu neupenyu hwake. Hanimaona. Thank you Anza Irene who also connected to help. Thank you Irene. Hanimaona atori nevanhu vakawanda damubatsira. Atori nevanhu vakawanda. Mai vake varipo vane chikoro chekudzidzisa mwana beauty ende vana vakadai so kazhinji kacho vanoexcela kubudirira kuenda. Mwari havanyadzisi munoziva. Mwari havanyadzisi ende Mwari havarasi vanhu vavo. Mwana akadai so anoramba iyeye pachena anosimuka zvokuenda zvokuti mai ava munoziva Lois soka Lois beauty rega ndimbokudza zvinoita upenyu munin'ina wangu. Rega ndimbokudza zvinoita upenyu hanzi form 4 handina kuzobvunza ndichamubvunza chamudzosa ndigomubvunza. Dei waiziva upenyu hwawaidaro. Unoziva pauri kufunga kuti wakakwira. Pauri kufunga kuti uri Loisika. Mwari kana vada vanofuma kakudonhedza mangwana uri nothing uri zero. Kana vada mangwana unofuma uri pazero zvinoita Mwari. Nokuti life yako rana isi yako unongori neblessing rauri kuvhurigwa naMwari, raukapiwa naMwari. Kuti ukwanise nezvauri kuita urarama uchiita zvikoro chidini handiona hausiri iwe uri kunyatsodriver chitima ichi. Chitima china driver. Iwewe you are just a passenger ari kuacta movie uri mufilm. This has been scripted already. Kana muridzi wescript akangofunga kuti right script iri kugumira pano ndoda kubvarira bepa unofuma wakadonha iwe. Unofuma wakadonha ukashaya kuti chichaitika. Ukadedza uroyi pasina uroyi. Ufunge Mwari vanozviita. Rega kuita utsinyo wakadaro. Rega kuita utsinyo kuti vanhu vanochema newe ari kuchema newe mwana uyu. Muropa rako mwana wako ari kuchema newe. Ari kuchema newe mwana uyu. Hello. Hello, hi, sister. Hi, muri sei? Arikutaurwadziwa nenyaya kuti isusu vana at an early stage but we are proudly like takaita vana tiri kuchikoro very young and then mumwe munhu mukadzi mukuru akakwana zveshuwa ongoramba mwana ende nyaya iyi ichokwadi. True. Ichokwadi. Zvakaoma kana. Zvakaoma. Unozongoprovide details if there is any need. I think we just need the number. I think I'll just keep your number. Just keep this number. I think tichatanga tisauri naLoretta wechikoro tinzwe kana kuti makanaka Loretta oro makanaka tonzwa kuti angaenda kuchikoro kupi like guys tegai makanaka beauty wakanaka tegai wakanaka tinzwe kuti anotiitirawo sei kuti mwana yakwanisa kuenda kuchikoro kwapedze kosi tinzwe. Thank you very much caller. Genchore ningikiri ndigozokubata iwo kuseri ndatorawo nhamba. I will get in touch with you kuseri.
hanzi atero aiwa atori gifoni zvebecause agari navo hatori gifoni haagari navo vanti vakamuramba vanogomutorera kupi foni havamutoreri foni anomaona havamutoreri foni muchati mode hanzi Loretta iri bosisi saka deidzai mutegei tegai Loretta tegai Loretta tegai Loretta Loretta ndakamujaira tegai Loretta tegai Loretta auye Loretta akauya then mwana we can go kwa Loretta oita she wants to do something else Rufaro pata pangasharena angachinditi nini ndingade ndisingatamburi chita mapisi job mudzimba dzevanhu nyoma yangu ane chikoro chebhi ndingade ndakaenda kumudzidzira izvozvo ndo zvaangachindiudza. Maybe she chose beauty to get close to your mom. All right, we can as well let me try to bring her back. Okay, ndomwe mwana anyora message ishi hanzi sisimene ndakabva kunyorerai kumessage asi ndakaideleta. Ini mai vangu vakandisiya vanondinyeya kuti ndine musikanzwa hama dzavadzindidi maworkmates avo ese havandidi ndakarepwa nevanhu 3 kwavakandisiyawo when I was grade 2 but mwari ndo vanoziva vanondivenga ndanzwa nema-antidepressants veduwe ndiri kuma-20s vanondivenga not zvemafanis I have a lot to say but ndozozikanwa mwari ndiye anoziva handina kunyora zvakanaka because I am shaking right now it's painful ndomwewo mwana ushu ari kunyora this is another child ari kunyorawo ndomwe mwana ari kunyorawo zvisanganikwawo zvake. Hello? Hello? Hello, yes, ndikukunzwa. Right, iwe waipawangoshora nyaya yekuti ndangari ndakaenda kuchikoro unoda kuita zvebeauty here zvekuti udzidzire zvamakeup kusvika tune zvimwe unoda kuita nokuti wawanawo mwari vangokutumirawo kuti uite vanhu vanokubatsira ukwanisa kuita something neupenyu hwako woda kuitei wakaita form 4 my wish was kuita zvebeauty nezvehotel and catering then pane mumwe akatombondi offer aigara kudirect office asina mari yekuzosabhela aita zvemakeup wekuzosabhela kuenda kwaari atondioffer for free saka ndakasitadza kuenda. Okay, saka chikoro chiri padhuze newe ipapapo papa pane chikoro chiri padhuze newe chekuti unokwanisa kuenda unogara kupi? Padhuze ndogara kunoti kufundeni. Unokwira mataxi manganosvika mutaundi? Mutaundi i1 taxi inoita 22 rand only 1 taxi. Saka that means inenge iri 44 rand per day. Saka hotel catering yacho inoitwa kupi? Hotel catering ndosati ndashowa kuti avanoisa kupi pandambonzwa Chilton nechebati Chilton manje kuti ndiende passport kunoda mapassport handina passport. Saka I think zvebeauty will do. Zvebeauty will do. Chikoro chaLoretta chiri papiko Cape Town. Chagosiva. Maybe you can talk na Loretta kuti usaende unoenda madays kana per week ukaenda kana 3 times per week. I think that would be fine. Yes, I'm available. Because chikoro chaLoretta chanodira it's international accredited. Saka akapedza chiro akazowana basa kumashipu anogona kuenda anosvitsa certificate kwaLoretta rinoenda kwese ikoko. Anomaona rinoenda. Alright. Anzana ari kule ngandibate but acha akuchinja akuda kuita zvema makeup izvozvizvi. Alright. Saka anzi kumufuleni uko kutoenda mutown. I think mutown kutotanga tabvunza Loretta kuti tegai Loretta kutinzo kuti chikoro chacho chiri papiko. Ngikiri zvaLoretta ufuti. Hope anodaira. Loretta phone yake iri off. Can she relocate to Joburg or Durban? Being close na mai ava I see danger. I don't know.
Until remember kungogara kwakagara nemurume ka kumubvisa guys, it's gonna be too much on us. It's gonna be too much on us. Remember ave nemurume wanogara naye baba vevana tinoita kuvaparadzanisa. Yes, 10 days. How are you 10 days? Long time. Hatikwanisi kutiparadzanisa vanhu guys. Hatikwanisi kutiparadzanisa. Loretta ari phone yake iri off. Phone yake iri off kana mine imwe phone guys mutegei. I think atori offline. And so that titaure naye tinzo kuti Loretta anokwanisa kuti Loretta chakanakira madzi anogona kuti chimupai mari transport auye every day kuchikoro ngauye mahari. Loretta can do that. Akambotitira panapa. Loretta akambotibatsira stereki panapa. Akambotitira the same panapa Loretta. Akatora maini ndiani ngera zvakaenda kunja zvenzara. Ndimairi ndiani pane munhu akatora mani akaenda for free. Akanga uya panapa nenyaya yake yarambana nemurume we. Akaita kunoita zvikosikosi dzacho idzodzo for free. Animona. Right? Pane umwe wada kufona here vashaye masimilar stories avo akadaro. Varipo here. Nokuti ndashara nyaya yekuti guys munozati mahure andika anoenda kuroad ayaya. Nyaya dzacho dzirikuwandisa idzi guys. Dzimwe nyaya dzako ndindato dzikangamwa ini nyaya dzakawandisa idzi. Yauya ndeipi? Alright, tigozoiona tigozoibata kuti ndeipi ndeimwe kuseri. Right, ndofunga ndegroup redating uku. I think ndeye kudating. Kunombovhondoka kwakudating kunombovhondoka. Right. Saka ndiri kuti vanhu vanenge vachienda kumastreet kunoshandira vana vavo. Ikoko kwatichiti mahure madii vanenge vachitohurira vana vavo mufunge. Vana madhumbe vabvunzei. Misana yafonyoka iyi. Vana madhumbe. Nekukotama mumba memunhu haisi easy. Kutsvaira mumba memunhu every day uchinzi hapana kuchena apa. Handiona hapana kuchena dzokorodza. Handiona kose iyi apa pazodai apa. Sei apa pazodai achishanda nekashandira vana vake. Isingle woman. Yakasiwa yoyo isingle woman. Senge vanoshandira maIndia unovahwira tsitsi. India rine mwoyo wakaoma. India rine utsinye. Handiona anenge achishandira vana vake. Yes chadewa. Anenge achishandira vana vake. Then umwe munhu otutora vana vavo ongosiya. Umwe ari kuita effort yekuti denda ndaona vapedza chikoro at least vagowana pekutangira kuti vagodai. Umwe anongodhamba zvake otoenda kuti ndina ndikuzivi I don't know you. I don't even know you andine inewe. Hanzi dei maita nyaya yeuya aiti akarambwa namai sister yadana nemurume wake aive kuTikTok auya kwaSisimeli as home commentaries. Handisi kumuziva wangu kuti ndeupi. I don't know this one. Misana yabenda chasi guys unongochitandira vana zvinhu zvamakuita imimi makungoitira vana. Handimaona kuwakungoitira vana nokuti iwe pache zvako you can live your life uchinda. Handimaona uchitoenda kuita kunge benzi chechero. No one will ask you anything. Handimaona no one will ever ask you anything but unoti ukatasa vana. Hanzi pane alright 10 days. Ama yangu. How are you? Long time. Where are you hiding these days? Murize. Ndibokutambira ndiko mazara chakuoniwe. Nambe tambira ku Instagram na TikTok no anakagara zo. Alright. Tori ku Insta kuchirungu. Tichimbona vana venyu because pana taimbotandira nemira nasisime chimbonzwa na mama na sisi wana tete wana ana netaura because ukazara vana vadiki saka unozonzwisa rimwe side rezviri kuita. Ndizvo zvaiva vanida kuti mubate the other side of life koko kuvana. Yeah. Saka no, thank you Sisimeli for allowing me to join. No, nyaya yake taone musikana pane musikana akachema nezuro like nyaya yake iri sino zvamota nyaya mabasa. Akatoro muningi wake kubva Zimbabwe amuchengeta ku SA. Muningi ndozotora murume wasisi ndobva vadanana. Taive naye nezuro nyaya iyoyo. Ndizuro guys. Kusura nezuro pano kuti. Taive neimwe panapa kusura nezuro ndobva atora vamukuru ndobva vaenda. So this young lady ane mwana wake kutanga first marriage kweta vana 2 varumba kwemurume and then vana ivava vari kutambudzika
vana ava kutambudzika varogara kumusha kwavo but vari kutambudzika munin'ina uyo ari kutoitawo zvake zvaari kuitawo. So the thing is aida kuzviuraya tikati no usadaro handitika help unoiwana kune vanhu vanotoda kubatsira vanhu vanenge iwewe. So what we can do is you try to understand kuti toita sei. Saka pakagadzirwa GoFundMe yakagadzirwa kuno kuuk yetu kuti togona kuti vanhu vazvionere ndo mari yese yaunganidzwa because vanhu vanonetsa nyaya dzemari uzonzokadya mari yemunhu chichichichi. Saka ndo patimire izvezvo. I don't know chataka mucontact kana achikwanisa kuuya amboyo kuno toda kuti adzikisa kuti haasiri ega ende kune vanhu vanomubatsira mental health yake chaichaiuya tinoti tinaye panapa aititaura nyaya yekusora nziro takamira murume akaenda nemunin'ina pative nemakore makaniko aenda akakudza vana ari ega munin'ina wakatora kumusha kudai kuudza dzonetsa here negativhure malaini guys vakatorerwa varume nevanun'una vavo fonai saka toronga here kana kuti toronga here live ndomudeedza ndotaura naye kana akabvuma ndokukumbira kuti auye kuno ngauye tinzwe chandimuona ende chimwe chandakuudza isi sibereka vana vanzwisise vanofunga kuti malive ari nyore. A lot of stuff taivabereki vari panapa kana muri vabereki zvechokwadi mamboya mumboona zviitwa nevana venyu munonyadziswa rimwe gore ndoda kukutsanangurirai nyaya vanasikana venyu zvavari kuita uku vamwe vakatokublokai nekuti havadi kuti vazive kuti zvamunoita. Ndakavaudza ndikati kana muda kuziva kuti imimi munopisa stereka kuti zvamuita zve endai munotangawo Facebook mozoenda kutwitter mouya kuinstagram mozodzoka panapa muri kunyadziswa kunzoko nevana venyavo ende zviri kuitika is so scary, so scary. So hold on. Hello, caller. Hello. Yes, caller. Hello, Sismeli. Yes, Murisai. Nai avava vanonzi pejira voronzi lolo soko mashambe. Uva vene nerimwe rinonzi lolo soko mashambe. Ndosine nemurume wavo. Murume wavo anonzi Stanley Mashambe. Nokuti pejira vara chimbonzi lolo's beauty. Irakanzi lolo beauty ndore uyu yavo asi ivo personal rangu rinonzi lolo soko mashambe. Lolo soko mashambe kwavakarorwa. Okay. Alright. Murume wavo anonzi Stanley Mashambe. Anonzi Stanley Mashambe. Munin'ina wavo uyu ava vamainina ava Eunice Somanje munin'ina. Baba vavo mukoma waJosephat Somanje anoimba. Josephat Somanje unoimbei? Anoimba sungura like wekuZimbabwe anoimba sunga Josephat Somanje. Vetenga udzoke vayo. Somanje ndembele. Vamweni vavo. Somanje ane ruoko unhingikiri. Basi. Josephat Somanje kwete Somanje ndebele Josephat Somanje. Alright. Ndo baba vavo ninga wababa wavo wamai avo. Alright. Saka amai ava vakaita mwana wavo uyu musikana vari grade 7. Vaita mwana wavo vari grade 7 havana kubva vamboitonge vanogara nemurume uya uyu vavadzoka vachirambana vachidzokerana pavaita mwana wechi2 uyuzvu. Mwana uyu vakazoenda naye kumurume. Saka nyaya iripo manje amai ava vanotonyara kuti vakanzi imi mune makore mangani wobva like nekuti munhu mwana ane 28 years pamwe ivo mai ava vari kuma early 40 kuti vakunyara nechikochiko chavakaita ofuti ukaita mwana uri grade 7 ka inenge tokoti musikazwa yevana handiti zvokukura but ivo manje ameno kuti wai vari kuhaidha mwana uyu kuti vari kunyaronzi vakaita mwana vari grade 7. Grade 7 ine makore mangani? Ambozvitaura mwana uyu ndikati asati ati kwai mai iweweka ati mai vakaita vamwe vana matwins 2 vekutanga before iye vaine 10 years. Mira ndikuudze zvei hanzi vakaita matwins 2 vaine asakafa musikana ye akavaka vaito vagere kumarondera vakatoboshanda kukansel kumarondera kansel. Saka mai avava kubva vakangoita mwana iyeye vari grade 7 vakabva vangotanga kuita zvinhu zvechibhishu kusvika vazobuda marondera vakambonogara kuHarare pavazoenda kuti South ndokuzongopera kwazvakazongoitawo nyaya yacho kutaurwa asi mai ava vatori popular mumarondera imomo vaitori bhishu chairo remandorokwati
asi pakuzosiya vana padai vaibhushira zvavo vachichengeta vana zvinonzwisisika but nezi vanotonyara nekuti vakaita mwana vari mwana mudiki futi ukaita mazuva ano vanhu vazhinji vari kuita vana vari vana vadiki sisimesi inenge ingori musikanzwa yevana vana tichikura tinofuruka nezvakawanda handiti musikanzwa yevana but you have to be proud kuti wakaita musikanzwa ukaita mwana wako but you regret and then you mend your mistakes asi mai avava kwavari tori something chinotovanyadzisa that's why vasingadi kuti nyika izive kuti vane mwana because mwana uyu kwavari itori evidence yekunyara kwavo ndosaka vasingatobhodi mwana uyu but ngavasanyaradzwa nemwana uyu nokuti vanga vane 10 years vakaita mimba vakaita mimba yamatwins vakazvara matwins pa10 years akafa uyu musikana uyu ndewechi2 mai vacho pakaipa sisinei ende vanoita zveugandanga zviya mwana uyu katongomisa munamato because mai vacho anoita zvemamafiya izvozvozvo vakaita zvemamafiya yaiti papublic wena anything changowana mwana first suspect ndimai ava vakaita zveumafiya anything changobata mwana first suspect ndimai ava live haibvi inogara pano vanenge vachivharidzira kabhosi murume akavaroroi ane mari zveshuwa ndiye akatovavhurira chikoro murume uyu atori mbinga saka maininava akavakuchetiwo kuti vawanawo kupota vachitengerwa kuti mabraitek nealbani chingwaunani kwabamukuru vachiprotecta sisi ndosaka vasingada kuti nyaya iita sei ibuda otherwise murume uyu nyaya hayatombozivi murume uyu atonzi Stanley Mazhambe vakataafrica murume ngaachiuya achiziva zvekuti kune mwana wake mukuru uriko naive Stanley uripiko naiwe Stanley Mazhambe uya naiwe uya uwe zviri pano naiwe kune mwana wako wakura wauzivi murume vari kungozvarowa vaingozvarowa vana kunge vachingodaro havatorimo murume vanotobhishurawo nekusaiti saka situation yacho zvakangoma maininava vakatongofanana nasisi vavo nekuti vese vangone unhu hwakafanana maininava namurume chavanongoda kungodya chete right mainini ubhishuwa imimbomirai pasaidi mainini chimbomirai pasaidi jinesi venyu naloisi uso manje uyu naiwe Stanley Mazhambe zvatiri kukutsvaga iso rasisi vako vanhu vakuru pano Stanley Mazhambe hauyi ukawa kune mwana wako wakuuriko uri kuchema uko hauuyi naiwe Stanley saka hama dzako kuti usanga kubata information iwo uri pafacebook usingahwi kuti tiri kudana pano kuti uzozvihwira nyaya yemukadzi wakasiya mwana uko akatomboita umwe vamwe vana ane 10 years hauzwi naiwe Stanley zvokuti vati vagari kwavakakurira mai vavo kasi vakashanda kucancel mabhosi ese ekucancel zvese she's bad news mai vacho ivavo tichagomuziva murume wacho nhainai Michelle iye achizvivanza handisi kutovanza kwacho ndokune problem dei akachibuda pachena nokuti kutoita mwana ne10 years munhu akavata nemwana 10 years imhosva tiri tinoisumudzirawo futi kuti ndiani wakavata newakafa mimba pa10 years asungwe kuti vari kuvhara kasaka tinozoziva semunhu akavapa mwana neti pa10 years vari kuzvivigiridza saka poitwato titongoti murume achiuya vachiziva kuti Stanley achingoziva kuti kune mwana uko uri koko zvematwins ava nezvemusikana vakavaka it was like kwavari it was just a dead story yakatoitwa buried under the soil ivo vaingoti ndakaita mwana ndirichi ndaaform 4 which is quite normal kuti mwana anoita form 4 zvekuti vakazoita vari kuma13 years zvebasa rei zvakatovharika ende futi mwana wacho iyeyuwa vakaita mukomana vanenge vachitonyekwa kuti ndakanepwa of course zvavo considering nezera ravo kuti that's stationary rape handisi pamutemo but mai ava kavanga vatorina kudzikama vavatorina kudzikama mai avava munin'ina wacho iye anonzi Unit Somanjo munin'ina wavo iyeye havatorina kudzikama Unit mataura aiti apa panotohwikwa kuti haana kumira mushi atohwikwa aiwa haana kumira mushi haana kutombomira mushi thank you very much Kola thank you iyi information utobuda nepacanada apa information iri kubuda necanada uko ndokwari kubuda nako information yetendesitaurako right muona nyaya mukuti hari dzisimelika ndiwo nyaya dzanachitsanangura dzinadziya because kuita mwana at that age tingade kunyeperana zvinorwadza zvinoshoresa zvinotukisa vanhu vechidzimai and panotoda counseling serious but vamwe vana vacho havasi kudzoreka zizimele ndati vana vadiki havasi kudzoreka amatuke vanochemedza and chimwe chinoitika ndechoti isusu vanhu vakuru tinofunga kuti vana ava kana vakawana chekudya tikashanda tikavapa mari ndokuchengeta vana kune vabereki vasiri kuchengeta vana vavo who don't even know kuti vana vari kuita nezvei tautara pafair nengoza vabereki vari kubvutira vanasikana varume kwete vabereki vari kubvutira vanakomana vakadzi zviriko here tendesi ndosana
Nyarara panapa bozi nasada kuti ndidzimbe vanhu bozi mashure kupana nyaya dzimwe dzatakazombodhila nadzo takutsva kubatsirana kuti baba vakandomburisa mwana weshamwari yake you know teenage akandomburiswa nababa zvava kuti mwana wangu musikana ane shamwari yake ndotora mwana shamwari yemwana wangu musikana ndomuita mukadzi kuti amai vakatora mukwasha vakarara naye vakabata pamberi you understand saka zvinhu zviri kuitika ende inini handimbofana kafunga kuti mwana musikana wamuri kutaura kuti ndiane problem no psychologically she's damaged was 10 years old she is obvious 10 years old mwana 8 years up to now because at the moment kwakarora yadope hapana musikana asikade zvinhu zvakanaka guys tautira pavi vakadzidza panapa mbinga munotodzidawo mutodo murume anotengero chocolate anotengera tunonakidza twese mese munotozvidawo saka dzimwe nguva munofanira kuzvidzora mongoti you know what izvi zvakaoma izvi asi ngatigare pasi vana baba ndokumbiro tsika yuri munongozvarisa pese pese ngembwa musingachengete vana venyu aiwa inhangu boys baba muri kurasa izvozvo zvakuti munoda kuswera basa rekusunda matumbu ngemusoro emagonyeti nematrailer muchitamba bhora muchiita muna bhora muchinhomburisa vakadzi vevanhu kana kunhomburisa vakadzi vamusingarore na ndizopenga zvazvo ngachengete vana vedu kana usingade vana vako uda kuti vachengetwe nani bhozi munhu nguva sisimelika unoita step further wotota take care of vana vemwe murume ka better than baba vemunhu ozoda tanga kupopota you take care of those kids as if they are your own votanga kukuda mangwana murume ozoya kuti hanzi chichichichi that's nonsense let's just make sure kuti vana vanogara zvakanaka ndichaita kuti mukadzi wanaitaura auye panapa anzwiwo nyaya dzamunzara panapa anyatsoziva kuti zvishuwa asiri yega vakawandisa zvinotoita sei raisismeni tomboita sinenge yada vana mai vari kuchuza varume kudarika vana saka hapana zvaungaita aiwa ndikutaura nyaya yekuti kana kuti muningina anotora naba mukuru hazvina hazvizvinyuwanisvo mira kandiedheka mira kana wadonha panditi vanhu vakamboningirira vakakenikolisismeni handina nhamba dzemusikana wachona iye yaritaurwa kana azouya chauya nditi vakatorerwa varume nevaningina unyatsokunzwa vakutorerwa varume vaningina vari kutora varume nabamukuru vari kurara navo iwe uri kubasa uchinashina ushanda uchiti ndasiya muningina ndatora muningina kuti auye kuzondibatsira basa mubatsira nevana iye ari kusara nevana achisara zvisina bamukuru achirikitana zvisina bamukuru kwaungagodi mai vakatarisira zuva ridzi ndakati tichiwa ndenyibva kubasa ndobva vatopinda kubereka kwana chichitsva pasofa sa mwana wacho totongomuti sofalistic amen but anyway ndinombokutidza nhamo ndo namba dzenyere dzakapinwa bhosi ndidzodzo ko muri kunowerepo imika mane how long aisiboziya 4 months chakutsvagai no worry ora 10 days sharp hanimaona the telephone number is +27 Stanley Mashambe yewife akasiya mwana mudzei Stanley rice kanzi to us vakaramba marriage nekuda vana vedu to you sure fafi chokwadi guys ndoda kuti tizive antika nyaya yekutsvagwa pekuti kwai kune vana mainini vanovatana nabamukuru hanzi ndipei murume wesisimeli shasha atina handingamiriri kuti kudini ndoda kungozvinyengera tendesi ati tarisa mucomment section umo maita chimoko chidhenja chine flavor chati ndodawo murume handika tendesi singu uyu asingu tendesi bata shasha uyu alright azvitaurira ega hana kunyara kuti kwai ndozopotera ndozodai handiti mazano kwangu ine mafikiko alright saka ukaona murume unodakana unongononyenga wogaka naye ungamira kuti kwai aziya kuzokuaprocha unoenda kunonyenga wega murume wacho handiti ndozvaveko here mazano zvamuri kungoita ive chidiki unonyenga woga hando zvamakungoita azvinyengera tendesi ati bata munhu uyu taura nemunhu uyo tendesi ati taura nemunhu uyu so guys kwai varume vana mainini vari kuvatana nabamukuru mudzimbabwe regai tingotandara zveduwo kana 30 minutes kwanzi nyaya yake inoda zuva rose sisimeli ifambirei yemusikana uyero handiti achauyiwa naye regai agoiwana kana auya achandibata totangira ipapo handimona kwaiko zvino regai chimbowa vamwe handika fonai guys kana ukavata nabamukuru vaparapa unongofona kuti ndakavata nabamukuru tizive kuti wakavata nabamukuru zvanga zvaita sei kana maisisi maiguru makavatigwa nemunin'ina wenyu nemurume wenyu kungoti ini chiwa ndakatora munin'ina wangu kumusha kuti uyengetikana kuti handikutsvage basa kugere pandiri ndikawana uchitotsva nabamukuru chimbofonaiwo vamwe vadzidze vanhu vazive kuti zvinhu izvi zviri kuitika vatitauri zvazvemufirimu kazvivasive kuti zvinhu izvi zvinoitika zvinhu izvi zvinoitika fonai tinzo namba dzakapinwa idzo
timbowa kuti zviri kufamba sei, makadhimere makavatana bamukuru zvanga zvaita sei, bamukuru vakakurepai here kuti makanga mabvumirana zvenyu kana kuti mainini ndo vakatozoita vadhiri zvakafamba sei. Fonai tinzwe. Hapana nichamonyera pana patijaji hedu tinongoteerera, hatijaji hedu kuti henyu makaitei, we don't judge. Tongowawo vamwe vodzidzawo nekuziva kuti zvinhu zvirudi zviri kuitika chokwadi, hakusi kudi, hakusi kunyepa. Fonai anoda kusheya zvavo tichierei, tipakurireiwo tinzwe nhasi Saturday kudai, tipakurirei tinzwe. Pamwe tingaita Lucky Stanley akasvika tichiri pano. Hi Soli, fonai tinzwe guys, kana vari panoda kufona fonai tinzwe. Nemi guys, ndudzewo nyaya yechikosoro chiya guys. Nyaya yechikosoro chiya ndakaenda ndakadzokera zve kwadokta guys. Ona chinhu chandakanopiwa kwadokta guys ichi. Ona chinhu chandakanopiwa kwadokta guys. Vari kususpecta kuti iasima. Anoona iasima kuti saka ichi chinhu ichi chandakapiwa ichi. Ndakanzi ndenge chichiblowa every makuseni neevery manheru. Ndobva ndapiwa form ndichinyora pasi kuti vazoona kuti manamba zvinhu zvezvo zviri kuenderana here. Andimoona manotification hapana zvatingaita wena, saka vari kususpecta kuti asima guys. Nezita rajesu maprayer warriors angu aya please pamunamato guys. Asima yei ina handina kana BP, handina kana kuzotanga neasima kumba kweda kuna munhu akambogwara asima guys. I reject it in the name of Jesus. Vidwe nezita rajesu neropa rajesu handitika hesi drain. I reject asima. Masenasi ndinawo vakanyora pasi but kuno kwati severe unoziva yana ndinawo kuAfrica ya akapera lulu kuno kufoleni yacho yakasiyana handichabloki handichadi kuno kudribble. Hello dear, zviri sei? Ndiripo. Hainini handisifonera nyaya yabamukuru, ndachindifonere nyaya yaCandace. I'm shooting my shot. Okay. Watinoda kuzvibatira ndoga. Aiwa gona. I'm shooting my shot. Munondiziva handitika? Aiwa ndokuziva sister wangu. Saka I'm shooting my shot. Ameno tipachaitwa sei papo. Aiwa ndondiwa 10 days ndibate kuwaseri kuWhatsApp. Ndibate kuWhatsApp 10 days. Ndibate kuWhatsApp chimoko chiri mudhuze newe saka munongoonana anytime hazvinetsi. Iripo. Ora email sharp. Utendesi ndibatisa ari serious chimoko chakadzidza chine basa racho rakanaka chiri kudhuze newe uko kwauri uko saka ningiri kwa guys asima ndikutoiramba guys hands dry air plus by humidifier so there is moist in the air you breathe but niko kana pandobuda panze humidifier ndinoisa mumba kupandobuda panze ndodini saka muri kuona chinhu ichi vakutofunga kuti ndiyo ndimotondibatsira kunamata guys nezita rajesu anti asima no anomaona ichi chandakapuwa ichi so ndichadzokera koko ndakanzi ndizodzoka after 4 weeks ndapedza kufila chati ravo ende ndine appointment imwe kune umwe doctorzve kuti anonyatsokuona asi chest yakatariswa and everything ikawangu chest yangu yakachena isina manzichi zvekuti what negative. Hello. Hi. Zviri sei? Hello? Yes, dear, zviri sei? Amen. Mamuri kubvunza vanhu vakada kunzwisisa mubvunzo wenyu. Iwe taura nyaya yako ndokuziva. Taura nyaya yako watanga. Taura nyaya yako. Ndakadanana amuso-expose number yangu. Aiwa don't want to expose. Ndakadanana nemurume wasisi wangu. Amen. Ndakadanana nemurume wasisi wangu for quite a long time. Ndakadanana nemurume wasisi wangu wewe. Ndweka kudenga uko kuna Mwari. Ndakabva ndapiwa HIV. Saka sisi wangu wakaita HIV wapiwa nemurume inoda kuzviziva. Murume uyu wemva kutanga kutsotsa neni bva tapiwa tese. Mungonzwa sisi mai. Saka
zvimwe zvinhu zvatinoita tichifungoti tiri kuita utsinye kana kuti tiri kunakidzwa kana kuti tiri kuita sei. Mwari vanokusitoika neimwe shamhu yekuti wega unogutsikana kuti pandarowa neshamhu ine munyu. Ndadaro sisi vangu ndakazenge ndasamwe ndobva andaikommunicata. Saka chakazoita kuti ndisiyane nazvo ndechekuti sisi vangu vakabata mameseji but namba yacho vangu vasingaisivi because yanga iri different namba yandaishandisa. Saka ndobva vakufona mukunzwisisa vanozoti ndini. Saka ipapo I felt bad. Ndakanzwa kurwadziwa, ndakanzwa tsitsi, ndakatanga kuregreta ndobva ndasiyana nazvo ndisika but ndanga ndatoinfectwa. Saka inini nesisi vangu tese takainfectwa nemunhu wani. But sisi vako vakazombofa vakazoziva kuti wari nemurume wavo? Havana. Saka unotomboudza kuti newe wakapiwa chirwere nabanguru. Asi iwe banguru vachikunyengawo uchivadawo murume uchiziva kuti murume wasisi waida kuti zvidii asisasikana. Musikanzwa chaiwo chisimeli, musikanzwa chaiwo nekutoti kana ndikada kuzvitaura izvi ndogwa kuzvisvodera, kuzvinyarira, kunge ndichadzokera kumashure ndinogadzirisa zvese zvindikanganisika. Inini yangu life yangu wamarara. Hapana, handina relationship, handina munhu. Inyaya yestatus iyoyi yangu yamarara. Yasisi vangu kunzi dai vakazviziva havana kuzozviziva zvavo but iko kungoshungurudzika uchiti murume wangu ane girlfriend iye ari mwana wamai vako amene kuti muri kungozvibata here kutadza kurara uchineseka. Apo sisi vangu ivavo vaindibatsira aitova munhu angari there for me panguva iyoyo. Munhu aimira nesu because ndo vanga vari the eldest sister. Andimunongoziva mapositions anditorwa nanosisirahomba ekuti vanenge vachitoona ende kuuya kwandakaita kuzogara nasisi kwakuri kubatsirwa chikoro kudii. Saka zvinhu izvi zvinoitika vetway but whoever ndakungotaura wangu advice sisime ndozova ndakakanganisa ende ndekudhara ndakatozororwawo zvangu ndikaita mwana ndikazobudawo zvangu marriage iyoyo but ndinopa vanhu advice kuti varume ava kwauri marriage iyoyo yakazoramba. Marriage ndakazongobonderawo ndobva yaramba akadzokera futi kurusingo mwacho but ndinoda kungoti hangu utsinye hwandaitira sisi vangu ndakabva ndarohwa neshamhu namai yandinotogutsikana ndega kuti utsinye hwandakaita ndakapanishwa namwari and I don't know how I can apologize to her because apology yangu inogona kutomutsiridza because vanhu vachivese vachiri vese. Saka unongochingonzwa mauri kuti I need to apologize, I need to appreciate her, I need to ndingavaita sei just to cover up zvinhu zvavanenge vakaita. You know what, Colane? As much as sometimes being open and apologizing openly, it's okay. But on this one, sezvo vachine murume wavo vachidanana, unogona kutozoita gap pakati pako nasisi vako. Iwewe you have to start by apologizing. Iwewe sezvo wakatoregreta wega pachezvako and you saw what you did was wrong. And tese tiri vana tichikura takaita musikanzwa yekutodaro tichikura andiona asi yaingozoitika pakasiyana siyana. Forgive yourself antika you have apologized to God wega ukanoenda pana closet yako kanondoti Mwari ndakatadzira sisi vangu ndikadai shamhu yako wakatopiwa ine munyu ukabva wainfectwa nechirwere ichi andiona that's fine. Unongorarama ako at least hauna kupuwa wapuwa cancer kana kuti kudini andiona unongorarama pane chimende yakatopuwa zvokuti uchienda kuna sisi unotanga kuti kuna sisi pamweko zvinovagara zvakanaka nemurume wavo ndayazokumbira regero kuti ndakamborara nemurume wenyu ndinonatsa kuti unengoto ndinonatsa kuti blessings sisi havasi kuzviziva ndinoona sekuti avanogona kutozovengana zvachose. She has to apologize and iye kana zvazvinongoita ngasiyane nabanguru akazvita paudiki ngasiyana zvachose andiona ende banguru vava vakauya vanoti payakamboerera napoka usatombova inde tena kana kuvasekerera nokuti vanogona kuda kutokupamba andiona ramba zvachose but zvokuti uchaudza sisi pakato how old were you pakaitika zvinhu izvi? I was 1920. 1920. 1920 years ukoko. Oh, kuma 1920 years, all right.
Alright. No, aiwa. Tomoti ndodi kuti uchaida kunovaudza kuti unovatanga kunoti wani. Pamwe iko zvine murume wava kuwisana mumba, pamwe murume akarega zvemusikawa, iwe wakunda kunovhura kudai. Wototanga handioni chinyatso kubuda kona. Handioni zvichibuda wakatowana mugove wako kuti chingonyarara rako. Just love your sister and you betrayed your sister but chingosiyana nazvo. Zvokuti unovhura maronda abodo. Alright, Sister Mary, no problem, my sister. Thank you for being open. Wavhurira vamwe kune mumwe atouyawo apa izvozvo wavhurira vamwe. Thank you very much. Wavhurira vamwe regai tinzo uyu hanzi ndini mumwe right regai tibate umwe uyu asa message yake ushu. Dai kunowadza zvichaiti guys. Iwo andotanga hundu vanofa vasingaonani vane munhu wani akatowana shamu yake nemunyu. Hazvichaiti. Hello. Yes, Mushe muraite. Mushe. Tiri pa live. Ndaona manyora kuti ndini mumwe Yeah, mara saso. Aiwa atitauri aiwa ndindega nechikuziva munongoziva wani. Ko zvatanga nasi here pamuri. Yeah. Mushangoita a quick because murume wangu aripo. Alright. Yeah, but anozviziva. Alright. Yeah, inini ndakatanga kuri kutobatwa ndandine I think ma 10 years ndobva ndakatanga kubatwa iri like yes ndobva ndazongo in fact family yakabva yazongotsikatsika nyaya saka ndazongoafisi ndiye kubata chibharo me10 years. Ndobva family yavhara mwana ne10 years abata chibharo nabankuru. Zvakangotsikwa because anga ari mukwasha mukuru saka aidiwa ende mwana uyu mukuru wofuti aidiwa andimasvona nyaya yacho inondinetsa because ndoenda kuda kutochema but anyway ndichazama chiri kuchema so nyaya yacho yakazongotsikwa yakazongotsikwa nyaya iya ndobva ndazotinda kuma 18 ndobva vachitangidza futi bankuru vaya saka kutangidza kwavasenge vakazenge vakutangidza futi vakuti wagara uri mukadzi wangu so ininiwo neudiki ndobva ndatozopindawo mazviri kwakutozopedzera ndakutoda munhu zvekutodaro vakakushandisa anyway dzinoshandisiwa hanzi vakakuguruma he groomed you bankuru vako ivavo asi manje sisi vangu vakazofainda kuti ko vanhu ava vatangidza futi isitaiti zvinhu zvakapera vakarwadziwa havangatadzi ende inini ndakanga ndatiwo munhu asina basa nazvo kusvika pakutoti vamukuru vakanga vatone mukadzi wechitu ndobva uya wechito aenda ava ndobva vambosara vachishingirira sisi vachishingirira ndobva vatozoona kuti hapana munhu akutoda mudiki because ndandiri mudiki zvokuti zvadaro sisi vakazorwara zvikurwara zviya nechirwere vakuda kunofa vakabva vauya kwandiri vakati ndo zvawasarudza izvi ndati ndiri kujekesera handisisina mazuva asi kana ukaramba uchishingirira zvako uchatambura zvekuti uchasemesa taure zvavakataura uchasemesa panyika pana andambozvitora serious sisi vakabva vazoenda tatiri kune mweni vakazoenda ndobva vanoshayika pasina wiki simeli kutaure kuti kana kuine misodzi yemunhu ikadonha pamusoro pako unotambura zvekuti kana ani akakuona anokuona sembwa kana kuti ndoti semati ndakasemesa zvekuti handigoni kuzvitaura ndakasemesa
munhu wese takandiona aindisema chiro riri basa chiro chiri chii hapana zvandifambira for 6 years kukeswa nemunhu akafa. pamusoro paizvozvo baba vai vakabva vachitanga kuchiura zvemhando yepamusorosoro. Mamugara mose svikapa kutori tikatozogara tese ava kusisa pavangosiva mukadzi wechitu sisi vakabva vaitawo vabva vatinda kusiya ndobva vasiya ndobva ndachitoti kai wakanda ndindahwina hazvina kutora nguva sisi Mary sisi vangu vachibva vafa kudaro ndakakeswa kusvika nanhasi zvanana hazvo but ndinotogara ndichingovarota asi chandotenda Mwari ndechekuti pandakazozviona kuti no hapana zvandiri kuita baba vakutanga kuhura nekudidi 6 years tandakagara idzodzo ndaifunga kuti vachachinja ende ininiwo ndakunyara kubuda imomo nekuti ndandamesa pafamily yese hapana anga achandida handiri mazvona so zvakazoitika ndizvo ndakazongobuda mbamiyamandega ndikaenda ndikanozviita zvakaita jobho zviya kuvabereki ndikanochema vakambondiramwa tete vangu vazonondikumbirira ndobva ndadzoswa mumhuri asi ndikakudza kuti 6 years idzodzo ndakatambura zvekuti handikone kuzvitaura pandakangovadzokera kumusha ndakazoenda kuguva baba vangu vakanditi kumbira regerero utaura kuti handisiri pamunhu ndakatosiyana nazvo ndozvandakaita izvo pandanoita izvozvo kwakutotangawo kuti zvinhu zvangu zvakutanga kuitawo mbichana until mhuri yazondigamuchira yatonozwi shuwa munhu asisinei nemunhu baba vakaramba kungoramba vachingotevera vachimbondinyengerera ndichiramba ndakaramba up until today mazvona ndakazororwa ndikatoita mwana kuna baba vaindakaita mwana one kusaidi kwababa baba vakatoita mumwe mukadzi wavakazoita ndabva akavasiya atovaisira poison unfortunately havana kuzofa asi ndikakudzira kuti upenyu hwava hunomboita stable hameno zvazvinongoita so nekuti ivo havana kukwanisa kuti vanokumbira regere nanhasi vane pride yavainayo atinotihatsona kuti munhu zvinhu zvake hazisi kufamba nekuda kwezvakati sisi Mary kana kuine chinhu chinorwadza handidi kunyepera nanhasi ndinoti ndikazvipandazvinzwa nandichitogeza ndikati ndiudzewo vamwe nokuti vamwe variko vanenge vachitoti kudanana vasisi vangu vazvisiya sisi kune inonzi shamhu inorwadza ini ndakapinda mairi nanhasi zvinotomboita kuuya nekuti ndine nguva yekuti ndotomborota dzimwe nguva nenge vakangondandi ndotodzokera futi kune vabereki vangu ndodzoti nandichaziva kuti ndoita sei because munhu ndiri kuramba muchimurota anongouya asatauri handimazvona usati wadanana nabamukuru ndimbobvunza kola usati wadanana nabamukuru pavakazotanga kuti usati after vapedza vaita repi yavo 10 years ichi pavakasanga kupindirana newe kuma-16 years wakamboita mukomana in between? ndakangoita mukomana endipfimba ndobva vazvisiva zvavazvifarisa ndobva watonomutakara kuti mukadzi wangu hapana asingazivi kuti ndikatomupisa umhandira kudharo. Saka hapana munhu wakadanana naye saka bamukuru meaning to say kuti ndo vakapa mukadzi wavo chirwere mese ndo vakakuzadzai. Saka sisi but ndichida kutaura ndakazvimirira munin'ina wangu, your sister is selfish. Anditi as much as wakamurwadzisa zvawakaita, anditi she covered the issue from the word go. Mwana ane 10 years arepiwa nemurume wacho, nyaya yavharwa nefamily yako, vavhara nyaya yavharwa nyaya. Anti this guy was grooming you.
akuguruma wakura handika pa16 atangana newe iwe wazopinda mazviri handika the family now abandons you of which they vakatora action pa10 years papaya munhu akasungwa it was not going to happen but vakakafiridza nyaya because vaida chingwa chawiwa nacho nenyama yaitengwa kuti mhuri idye handika why sisi vako iko zvino vari kuramba vachimuka vachiuya vachikusungira play paupenyu ivo vari ivo vakatanga kusunga zvinhu izvi kuregera vachikafiridza ndikiri repu yakaitwa une mwana 10 years. Inene mhosva yangu yandinoona yandakaunzwa inini navabereki ndeyekuti pawakazenge wakuzviita wakura ndopatakabatirira inonzi chii ndopatakabva tabatirira ipapo nokuti pfungwa dzako iwewo dzazvakushanda ko pandakarepwa ndiri mwanani handisi kuzvirira zvawakaita zveshuwa wanga wakura 16 you had a choice to say no but ko pawakaitwawo uri mwana mudiki usingasi zviri kuitika une 10 years uchitori mwana usingatozivi zviri kuitika why did they cover the issue? Vakangonyari kuti vaipinda chechimwe chete and munhu wavaida semukwasha mukuru aidiwa saka vakangoona zvinhu zvinenge zvichanyadzisa rikatingosvikafiridza uye vanhu haachazviiti vasingazivi kuti aiwa but unoziva kuti zvisinei kola since wati hamene toda kubatsira iwewe since wati zvinomboitika kuti vanombouya sisi vako vomira vokutarisa upenyu hwako nanhasi hauna kumira zvakanaka uri ngori papo neapapo and wakaita zvakanaka wakaudza murume wako chokwadi sometimes the truth helps andowana wakakuti usazobuda neimwe nzira wakaudza murume wako chokwadi my sister ndoda kuudza chokwadi and I don't know what you believe in handizivi wakanzi ndako unotaura zvawakaita paguva unotaura kuti ndakasiyana nemunhu uyu ndakadai ukazviita but sister is still coming handitika you have to cut ties nevakafa cut ties with the sister. My sister, you are living in the land of the living. Atina ukama nevava vakafa handitiwaona it's a spirit ikutotenderera zvayo isina a restless spirit isina rugare my sister zvakuda iwewe hachadi vabereki vako izvi because vabereki vako clearly kana sisi vako vachiri kuramba vachidzoka it means vabereki vako vakonewa kuti vastope mwana wavo kuti asaramba achikudzokera handitiwazviona chavepo iwewe now you have to take a decision wega handika stand up the spirit of now you know if you believe ndoda kukuudzai nenyaya yekubhilivha zvinhu zvatinoudzwa nevanhu ukabhilivha zvinhu ende zvechichokwadi zvinomanifesta zvinotobudikira zvinoita pachena chaiko it will come to pass handiwaona you have to take the stand iwewe pachako kuti Mwari I know I did wrong nasisi vangu ndakakanganisa handitika time for you to break this handiwana break this umire iwewe namwari wako muri two muchipedzerana namwari wako handiwana uyu akatofa your sister is dead vakatofa handitika haungashungurudzwi upenyu yes you made a very big error uchirarama but right now pazviri handitika wakufunga kuti uchirarama ukurarama you cannot suffer upenyu hwako hwese handiwana nekuda kwezvizvi zvawakaita handika ukatomebhi ukatoenda kuna Mwari ukanokumbira regerero ukabva ngokanga ndakumbira regerero go back pana Mwari my sister go and wrestle handika kuti Mwari ndosvika rini nyaya hanzi is there anything that is too big for God hachiko handiti is there anything that God cannot do what God cannot do does not exist go and submit your story kuna Mwari ndovega vanokwanisa kupedza izvi otherwise ucharamba chidzokera kuabereka munhu acharamba achiuya upenyu ucharamba wakasungwa handi ramba mweya wepoverty my sister ramba mweya wepoverty ramba mweya wekuteverwa nevakafa and you have no connection whatsoever nemunhu akafa handi uri kuzviona vakafa kuvakafa vapenyu kuvapenyu take a stand if it means you go to fasting pinda utsanye urwe namwari wako umburuke pasi ucheme unamate udedzere ude madziwa ude hameno uri wega kuti Mwari ndosvika rini Mwari ndiregererei Mwari vanoregerera chero wakauraya munhu chero wakaita sei Mwari vanoti uyai mose makaneta makaremerwa ndichakuturai mutoro ndisu vari kutotsvaga isusu Mwari saka take your case to God go and present this case handika kukonda kuti now is the devil is now tormenting you through the sister handiwana nenyaya kuti pane nyaya uri kuziva iwewo yakaitika handiwana maybe your sister is even lying wherever that she is right now in peace but the devil because there's an issue that you still have in your mind yakaitika he still uses that unotoona kune picture yemunhu anotokuvigira munhu zveshuwa
utoona vasivako zveshuwa handinozati sometimes varoi vanogona kupfeka fesi umwe munhu wokuvinga asiri ye munhu yogoona munhu kuti ndavaona tisimeli izvo simeli hapana chavanoziva fesi yatogwa yapfekwa kwayapfekwa handiwana kwakushandiswa umwe munhu right now akunotouya anotomira sasaka kudai so handika ari kutosunga life yako handitoona life yatinorarama ndeyamwari handitoona go back to kuna mwari vasunungure life yako. Your life is tied up in the spiritual realm na Satani nema-agents ake ende vachakutambisa chamuchongoyo kusvikira wati ndaneta kusvika wazvo knows the idea ndechi they drive you kusuicide because zvikaramba zvakaoma zvakadai uchasvika pakuti zvakafanana rigandifeko ndikuraramirei andowana hanzi kune mburi dzine vanhu vanofuka rindai dzimburi dzine vanhu vanofuka dziriko kana muchibhilivha kwazviri muchagara muchifuka handimaona sometimes mafamilies ese atinozvarwa kwaari kune zviriko zvakatosiyana-siyana mafamilies ese kune zviriko handiri kuona but takatotiza izvozvo manje kwese kwatinofamba zvinonzi vamukuru ava vakazofamba vakatoti mweya uyu usateere kwavari uramba uchiteera kwandiri. Saka kana vakadzinga mweya vakagona kufamba vakanodzinga mweya kuzvivanhu kuzvibhoya mheno muri kuona ndo pane era pakuti tiri kutaura zvinhu zvakasiyana une zvaunobhilivha mazviri handitoona une zvauri kubhilivha mazviri kana vakanoenda kwavakaenda vakanonzi tadzinga mweya wainda ukanouya kwauri iwewe why can you not go kuna mwari kuti kuna mwari hakuna expiry date ava kwavakaenda zvine expiry date vana bankura zvine expiry go and not back to sender antika but don't do back to sender nemishonga don't do back to sender nezvimwe zvinhu usingahwisisi antika just you and your God. Salvation is for free. You don't need the mudzi. You don't need the chi. I'll call you back. I'll call you back. I'll call you back. You don't need the mudzi. You don't need the chi. Go and present your case, my sister. But the way you present your case now, you have to be very much strong. Because that one not to believe now it's power against power. So the lesser power is going to bow down. Guys, two powers are from the same kingdom. So same powers from the same continent, from the same whatever. So the lesser power is going to bow down. So takuti une simba mshonga une simba ndio wakushanda. Animaona. So imbova kune zvinhu mshonga ukukola adon. Zvinonetsa mindset kana yatobeka koko inonetsa. Zvinotonetsa kuti udzose munhu panzvimbo. Animaona. But if she wants she can do it. Kana hada chako yatsa kuti wayatsa kuona zvakunetsa chako. Mai mwana unoita kunge benzi mai mwana. Unoita kunge benzi uchimutsvaga Mwari uyu. Unokwira nepai uchimutsvaga Mwari uyu. This is the same story, guys. I hope you are learning. I hope she was kissed by a sister vakafa. Niye kuti anga chidana nemurume wasisi. So kubva ipapo paakakeswa kusvikira nanhasi upenyu hunomira zvakanaka. Upenyu hurikukakata, hurikunetsa upenyu. Saka vana vari mukome ibvai madzidza. Handiti bankuru vanouya vaine mari. Vanouya vane chiva chikuflashira all that gold. Sometimes regai mari dzidarike. Not everything is about money. Regai mari dzidarike. Hanzi chivanu, asi chivanu hanzi asi chivanu zvingabviri mishonga yega zvinobvirawo nemaprocess sisimeli. Zvino zvaunobhilivha chana chezhira from what I think not truly speaking, guys, take up. Kwatinoperekwa kune zveko. But but azvitibati for a reason. Iwewe pati zvako you know yourself kuti vamwe vese vabatwa nazvo iwewe zviri kukujamba. You know yourself. You know yourself. Kwatinoberekwa tese kune zveko. Hakuna musha usina zvawo. Hakuna musha usina zvawo. But iwewe zviri kusamwe zvinoita sezvinouya kudai but zvinoita zvichibondera kudai. Because of you know who you are. Try kufonera ubeki kuramba kupinda se. Right, kaita mukufonera uyu.
ya hapana mira musha unozviramba wega maitundo chokwadi unozviramba wega because hapana munhu achikubatsira hakuna chauya chikuti ndakuya kuzokurescue hapana you rescue yourself wega maproblems ariko anouya but zvimwe zvachona unomira wega segamba wega unomira wega zvichirwadza zvakadaro zvichigwadza zvichiita sei unomira wega kuti handina choice zvainya kurwadza unomira wega. Hello. Hi, sisi. Yes, zviri sei? Aiwa, mushe, ini nangu ndoda kungotaura nenhau dzana bamukuru. Ini ndakakura ndiri nherera nenyu, handiti. Actually ndozvi understand zvinenge zvichifesa vamwe, of course vamwe vanozoita zvinenge zvisingaiti. But ini ndinongooneka bitterness kake kuti nini vangu bamukuru never like zvekuti vakanga vachigara nasisi vangu. But vaiita utsinye, ndakatarisa kuda zvekuti ndati ndikaenda mumba kwavo vari maholidays. If you notice that kuti munhu anonopinda unodhakwa unozoti kana adzoka oya ukubira nemvura wakarara pasi paya. Uchazoti kuti kudirirwe nemvura apedza kudaro opinda mudhuku. Otanga kupopota ari mumudhuku. Vamatanga kupopota achiita sei ndobhitterness yandinayo iyoyo. Nanhasi handisandambovaregerera baba vayo. Vari vese zvavo nesisi vangu. Kuti vakaziva kuti vakundichengetera mwana. I think ndakatomboda kuya hamweni yangu kwamuri but ndakazongoda kuti handisiyane nazvo 2020. Ndo ndatumira mari mwana wangu wechikoro kuti variwo futi sisi vako nditi aiwa mwana ngaende kubhodhingi ungoona zvirikuita pamukuru wako panapa vange vasinganditi actually zvavari kufesa ini ndikuzvidza kuti mwana agerepo ivo varipo everything I do zvese ndaitovaitira pakati hatina chakati chero mwedzi uri pakati hatina chakati kuti bhozi ndaitira wangu mwana kuti akwanise kugara zvakanaka. When it comes 2020 mwana svika mwana ada kuenda kubhodhingi chinomutsvagira bhodhi ndakavatumira mari inosvika 3000 ndomadhezi aenzi mafizi tai online ndikatsvaga nzvimbo nayo vakandibatsira vakanditaiwa nzvimbo ndaiwana pakati ichiita so tumira mari nokurumidza tikwanise kunobhadhara hafu iyo wozoshipa uchauya tozomupedzesa actually bondo sendo zvaitaurwa pachikoro pacho kuti mukwanise kubata nzvimbo bo ndaendesa mari yaienda munoziva kuti mari iyo yakadyiwa then ndaitumira like zvakuruma musi wa16 December. I don't forget 16 December ndakazonoti ndazoenda inini kuma24 pandakanosvika kumba vatotsvagira mwana dhei zvikadzi zvinhu yebhodhingi yaramba chirega tingomutsvagira dhei kuitira kuti angopusha tozoti kunana April toshona tokwanisa kuti titsvage nzvimbo yebhodhingi but mari yakanga isisipo sisiri yadyiwa yese 3000 yayi ini dhunda akubvunza apa ndakabata 5000 yekuti ndikwanise kuwedzera ndikubvunza kuti alright madzoka mukuti nzvimbo hamuna kuiwana mazotsvaga dhiri zuva randasvika okay mawana dhiri mabhadhara mari ansa yakabuda mukanwa masisi vangu ndakanzi iwe wakuda kuziva bhalansi yakasara ndikataiwa ndaisvingabvunzira kuti tione kuonesana kana paine zvimwe zvoda kutengwa zvimwe zvese ndauya nazvo mabhuku chichii zvese zviripo tonoti tinotenga zvinhu chine chichi ndakapindurwa muromo kunzi navangu waiuda kuziva bhalansi yemari yasara pandapedza 2 days that night I couldn't sleep ndokuzvitongesa kuti kumunhu ndamutadzirei inga zvese ndagara makore ese ndanga ndichingomuitira wake kuiko zvimwe zvamuchinja chii network. Network yake ilunga magetsi ainde ngechitopetifonera futi to zvakaoma adzosera futi mwana wake kumunhu anomuvengana zvinhu zvacho zvakaipa.
Aichapindi, right? Right. Paita namba yauya panapa. Right. Hanzi mundifonere. All right. Yeah, vanhu vane humbe chokwadi. Okay, ndikofonera uya kuda kufonera. Right. Gaitifonere ushu. Yatembi yauya angachifona yakuramba kupinda. Hi, Ruthie Dundundu. Zviri sei makoti. Hello. Hello, sir. Kuri sei? Hello. Yes, zviri sei? Mushe. Munoti dzimbira maronda kana matanga kutaura nyaya idzi pane chiri mubasa. Iniwo ndiri nguva kutorerwawo murume nemunin'ina wangu. Saka munin'ina wangu akanditora nyaya ndakatomboitsanangura hangu. Asi nanhasi ndofunga achitongori nemwoyo woutsinye neni. Mwoyo woutsinye wainawo ndofunga anotoitira through kumwana bhosi ndofunga ndakambokufonerai varonga nyaya yekutora mwana wangu. Nemba vatora mwana wangu pandaichimuendesa pachikoro pandaimuendesa kuchikoro. Nemba vamuendesa kumusha kwavo kwaanogara. Vamuendesa kumusha kwavo kwavanogara ikoko. Asi chavakakwanisa kuita kungotora mwana nemba vamubhadharira first term. Nemba vamusiya. Second term vakangomunyoresa zvezvo kumutransfer ndandabhadhara mari sanhasi. Mwana nemba achinjwa chikoro pasina 3 days vanzi kuti ndabhadhara mari yechikoro yemwana. Nemba vamuchinja semwana mudiki akanonyengererwa inenge ndiri kuno handiti. Nemba vaenda naye. Nemba vatomutora. Saka ndakashaya simba nokuti ndandiri kunoko. Nemba vatora mwana bosi ndakatofona zvese kutoendesa kumapurisa asi chinongondibata nchokuti ndakatombotaurawo nemapurisa ndikati mwana wangu handikwanisi kuti aende bosi achiri under age kuti vainge anogara ikoko bosi pane zvakambosangana nemunin'ina wangu ikoko vakati network Africa. Network. Anza tinamboinzwa makamboinzwa chindimbi chayo makamboinzwa briefly munoiziva partly munoiziva network chiri kuitika. Okay, sakona kuti waita anaye murume wacho anaye murume wake munin'ina achine murume wasisi. Hello. network network yenyezimeza ndazviona. Saka ndakabva ndazoti ndadaro manje ndobva ndabatikana zvokuita ngazvosvika patime yekuzofondera mumwe mwana kwamaini wangu ndikamuti unoziva I can't stay in this house. Unongoziva izvozvo kuti kana wajara kugara wega life yatinorarama kuno urikutirega ndinoraramawo nevamwe vefamily handiti vele ndokwandaigara every time ndichibva ndinoenda kumushandi nomwe unosvikira kubva kwasizangu. It didn't start from there. Vakangogara vhele mari dzangu pachingoita dzekudya ndine stendi yandakatenga ndikamuti chindivakirawo unditire 1 2 3 akandivakira imba akatadza kuipedza. Hapana chinhu chinorwadza chekuti wasvika panzvimbo uri kuingwa nemunhu wakagara ushikonzi nhai hamuna kusara mari yangu yebhalansi yechakati wakubudisa futi mari asi chinozizwa kuti munhu ndakambomupa mari. Challenge handinayo kubva 2020 I don't talk to my sister until now. Mwana aripi? Kuratidza kuti handisi kukwanisa kuvaregerera vese nemurume wavo. Mwana aripi? Murume wacho zvokutoti even nanhasi mwana ndinaye ndakatozomutora madhezi wa2020 January ndinaye kunoko. Saka kubva ipapo even nanhasi ndine whatever zvandichaita ndokufunga ndotombovatsvagira masiyayiwaye ekuzimbabwe ekuti vambovatora pamukuru wangu even now we abuse my sister. Vambonovhariwa vamborohwa system yerimoziya ndivarovese ngekuti mwoyo wangu unogona kusununguka.
Saka vakaroga mweya kuita songa vaendese kumakoniko. Vanovharirwa kumakoni. Andivaende zvokumakoni kwandiri hazvimbondishandi ndoda kuti varohwe. Vovharwa nemasiyewa vombotindwa bangurangu zvezvokurwa zvezvokuti vanobusa kunzi wai uchidherera vanhu vechikadzi. Ndinorwadziwa sisimeri zvezvokusvika to the last kuti handizivi kutaura kunoko ndikuudza kuti ndakatozopedza imba yangu recently gore last year ndopa ndakatozoipedzesa ndeka gore rine ndabva ndaipedzesa imba yapera yakamira vakanopa vhizita sise vangu ndopa wakasvika kuti kondo imba yavaka yakakura kudai andi muri kuona vakuchitanga kurealiza kuti saka ichinzi munhu mari dzake dzese dzandaidya idzi ndiri wrong but kuti vauye kuzoita apology mumwe akanditi mainongo akanditi aiwa ndoda kugarisai pasi uya kuno kuda kuti mugare pasi ndikati pandakakuudzai nyaya ichitanga 2020 makaita light mukanditi mi muchaenda kunotaura naye mukaregedza iko zvino chamakuda kuti chichinje chii ngazvirambe zvakadaro handidi kuchinja ini ndoda kufikisa vanhu ava ndimbovatoresa nemasiyaiwo vese vambonobhurwa zvekubhurwa zviyapa ndokuti mwoyo wangu fara zvino havarohwi vasina kupara mhosva kuona vanorohwegwei vasina mhosva yavapara havarohwi vasina kupara mhosva ndopachanetsa ipapo aiwaka ininika ndichavaudza nyaya yangu kuti vakandidyira mari dzangu 1 2 3 mari yangu yavakadya mwana wangu eboarding school inondirwadza hazvirovesi munhu kaizvozvo kola kumapurisa aiwa havaendi kumapurisa kwamakoni ndinotsvaga masiyewo anoda mari ayaya aiwa kurova varovi kunge unovatsvaga vanogona kuvharira munhu but kurova varovi because remember pakurova anything can go wrong vanogona kungorova munhu agara ida kudonha obva donha afa vosara nemeja havarovi havamborovi chero kwabhadhira mari havarovi pasina because sometimes unenge uchitokubatsirawo amai vako mwana unenge uchimona kuti sisi vako vari kudhonza zvinorwadza woti okay garai nemwana muchibatsirane as a family anditi vopedza futi mwana vomutsika huro yekuti ndiwo zvakasvika pakutime yekuti nditore mwana wangu mwana akutora chimimi kana mama vakasaita action ndichabva pava meno whatever kwandichaenda kutsika huro achirohwai akashirohwa napamukuru wangu animaona haasi mwana nemusikanzo sisimeli haazi mwana nemusikanzo but zvezvekuabusa mwana zvezvekuti ameno like zvinonga gore rapandakaendapo ka mwari vane zvinhu zvavaida kundiratidza kuti ongogere asi zviri kuitika kumwana wako bhosi mainongo akazosvika pakundifonera kungonditi naiwe wadi kutora mwana zvinhu zvatiri kuona mwana ari kuenda achinocheretswa mvura achinzenda kwakati ita so but unongoziva zvokuti unongochinoita sometimes vanhu vefamily sometimes vanhu vanongo vachingorwadziwa pandakazoenda ndega ndikamusiya December iyeye ndo January ndopa akasara akachiona mwana mainongo ndopa vakazonhonga foni vakanditi iwe kurumidza uye utore mwana ndinayemba muno panguva dzinedzi atotiza uku anongorohwa asina zvaaita saka ukabva wakudza pamukuro kuti mwana anongorohwa asina zvaaita moziva kuti sisi vangu handinambobvira ndakaita kanhamba yemurume uya yamfoni mangu because ndakakura vheri achingoita utsinye handiti saka zvezvokuti ndive nenhamba yake I remember pandakazoti kuna sisi vangu kana mimi muri kutya kumuudza kuti ndikuda mwana wangu kuno kuSouth Africa mutati hanzi ndichazomuudza sei ndikati ndipei nhamba yake vakaramba ndopa vakazongoti anyway ndichauya naye ndimuendese kumabhazi anozouya nevanhu vemabhazi ndikati no problem bhazi ndikubhadhara asi mari handisi kukupai muchanowana mari kuna hanzvadzi yangu iri mutauni ndoichakupai mari ndiwa muchaenda munotora mari kwaari moendesa mwari kumwana kumabhazi ndopa vakati alright iri bo but vachitoramba vachitotya murume wavo yekuti hanzi mwana uyo akazomwana sipo pano ndikati ndipei nhamba vakazoti vakuudza mwana zvikanzi wangoda kuti mai ako atoda nhamba kuti vagozonditukira murume wangu chichi ndikati nini handina basa nemurume wenyu ndopa ndikazofonda ndikati kuti murume wenyu handinei naye but pandichamuonera chendogona futi kungomutuka ndiko zvaakaita its very wrong zvokuti unoabhusa mwana ndopa ndikadzanira ndichakusungisai nekuabhusa kwamaita mwana wangu vafudza mwana zvikanzi mai vako vati vachatisungisa ndosaka ndazodhisaidha kuti uende zvako vasati vatisungisa chirega ndikubatsire unoda kubatsirwa kana kuti okay ini ndinobatsirwa
rwangu nderekuti otherwise zvikaramba zvakadaika inini ndichavarovesa nevanhu zvikaramba zvakadii nokuti mwana wakatora handisina uchina communication navo handina zvangu sisimeli but izvo zvekuti zvavakandiita zvinondirwadza don't want to lie zvinorwadziwa kuda kutaura nezvazvo izvozvo zvavakakuita zvandinotaura nezvazvo nina wangu chinzwa ini ndokuziva personal anditika unoziva chinhu chinonzi I know kuti it's not easy kutaura kuzviita but zviri easy pakutaura but ndoda kungoti uzame unoziva chinhu chinonzi forgiveness kuti it sets you free ndizvozvo forgiveness sets you free iwewe handiona noti bamukuru wako noti ani sometimes dzimwe hondo dzatinobva isusu pachedu hatibudiriri because tiri kugwa isusu pachezvedu handiona kushandisa simba reisusu revanhu pane dzimwe hondo dzokuti you don't fight those wars iwewe handiona ipa hondo idzi kuna mwari usiyane nadzo mwari vadzine nadzo ugozoona zvichaitika kuna upenyu hwabamukuru vako avachisura kwako kungopa mwari kuti mwari ini munoziva ndakuchipa inini ini ndadetsekana nevanhu handina zvandinogona kuita because ndinogona kuzama kudai so zvoramba ndodai ndakuda kuti muchirivenja murini anditika then ugozonyatsokuona kuti mwari vanokugwira hondo isei zvokuti newoga unyatsotsvaka kuzona kuti unotsvaka kuzoziva tsitsi kuti ava ndimwari ava handisisiri ende zvakutobvisa tsitsi but as long as uchiramba uchigwa navo uchizama kuti une bitterness handinoda kuti zvekufamba wakatapura zienga haunaro zibitterness kuti unoda kuti vaona vakatofa chekuti yezokutsikana handiona zvinogona kusaitika uchiona iwewe handiona ende zvinenge zvichiremera iwewe uri kufamba wakatapura bitterness iyo because hauda kugara you are not setting yourself free set yourself free corner but sometimes you need to forgive I'm not saying forget forgive woti mwari iyo hondo iyi womira kure uone ndizvozvo hanoti kuzonditi tichazosangana panhamo ndinoti panhamo yaani nhamo yacho yamuri kundudza kuti nhamo so that thing yekuti ndazvibvunza ndedoti this person zvaari kutaura izvi zvinomeka sense here because wakambona kuti kune munhu wekuti unomira naye mukutambudzika pane zvese sisimeni ndakashanda kudhara inini ndichimira navo mai vaya vachiti vakati handina chakati ndomhanya ndikatombovapa start ye6,000 chaichoyo vauya kuno ndikati passport ndikati start ye6,000 ndikati sisi vangu chimirayo makadaiwo ndiri kurwira bhosiri 2 ndiri kurwira mwana wamai vangu kuti naiye akwanisa achiti upenyu but ukaona majibva masvika pekuti wakuti kuna sisi vako mai vaya masvika pakaoma masvika pakaoma pekuti kuna sisi vako mai vaya kola I don't know how I don't know guys comment section yofona tennis maybe you can try and help Devo kola ndemi kola urize izonzo mwana mai chanoda kukumbira kana ndechekuti udzore pfungwa dzekuti mumwe munhu ngaarohwe nekuti nenge akarohwa ronda riri mauri ripore anogona kufa nhasi agotoenda iye anenge azorora iwe ndochasara uchirwadziwa chigumbu chavo inacho une chigumbu nemwana wamai vako mwana wamai vako has been quiet all along nenyaya idzodzidzi nekuti iye ari kurarama upenyu hwakanaka wakaabhuswa nemurume wake mwana wako akagara ikoko akaabhuswa futi zvataona sesimende zvinhu zviri kumuti amai ava is because hausisina rudo nemwana wamai vako. Let me tell you something as a man. As much as bamukuru wako ndanga neutsinye mwana wamai vako ndakanga neutsinye akakushandisa iwewe. Yes. But hausoda kuzvibvuma iwe kuti mwana wamai vako ndakakushandisa. Yes. Handizika murume inini handigona kuita maini neutsinye kana mukoma wake asingazvibvumidze. Yes. Wazinzwa hakuna chinhu chakadaro. Dai mwana wamai vako akati shamarika iwe waudaro mwana wamai vangu zvina ndidzokera kumba kwedu angadai akaregedza inezvi mwana wako ari kukwangwaya akakwangwaya ari ikoko. Why did you take your child back there when you know kuti iwewe izvo zvekuti vanhu vanga varohwa? Do you know what your child has gone through? No, you don't. Number one. Number two, usazomirira musi waunonzi nemwana wako ina amaika mune utsinye ndichakuda enda kuzvisungirira ndini nekuti ndaimbokuudzai zvakati musingateereri. Inini handitomboda asingatauri because waitukasvika I remember pandakambovapidza mabhazi chitoyai kumushado vakauya kumupato but akandichemera zvokuti takamubvunza I think we are 4 people ndakuda kutodzoka kuno tikamubvunza uri kuchemei chii chiri kuitika akatadza kutaura totozanga kuzvitaura atoya kuno kuti mama moziva kuti ndaisha kuudzaibo ndaiziva closeness waminaona mama anti maona
Right. What are the color? Takashata kwa vanhu ndandimaona but iwo waizvika ndakatosvika pakumudza dai wakandiudza handifungi kuti ungadai usinambofesana nazvo zvisizvi ndikadara because I still remember pandakambovaudza ndikati ndoda kutora mwana ndiende naye vakandirambira vakati kana murume wangu anofanira kujara kuti neniwo ndine hama dzangu. My sister always on my side but that year tingameno kuti chii chakangoitika pavari I don't know. Kola, ndauvunza iwe Kola. Sisi vako vane vana vangani? Sisi vako vane vana vangani? Vanga vaine vana 4. Right. Mwana wako iwe aitoona zvakaipa. Dai ukakurumidza ipapo wakatera zvataura nemwana wako ka. Vana vanokurumidza kutya because imi dzimwe mwana muchitsura vana ka. Mune kuti vana havana chavanoziva. Yeti mwana ari kuona zvakaipa. Nhasi iwe ndouri kuchema. Handitika? Because chinhu wacho chiri kurwadza ndechekuti imimi samai vevana ndika makakura upenyu hwakaoma. Ana mama wangu asingatiri. Then now vana venyu vakuita the same thing. No, we need to change that. Mwana wamai vako ndiye akakutira utsini nemurume wake. Handitika? Because ezvinezvika handiri kuona wabudira wanemba yako anoenda achinoona achita sei. What else are they planning that you don't know? Siyana nezvekuti hanzi munhu ngaarwadziswe ngaarowezve. Dai nandiri wenda ndochengeta mari yanoda kurovesa munhu ka ndopa mwana wangu uyu ndogara ndichimukumbira regerero kuti mwana wangu ndiregera ndakuziva. Then I keep close my children to me. Pane pamwe vakadzi pamunoda kublema varume zvenyika but vana mai venyu vanasikana ndo vari kutokuitirai utsinye hunotyisa. Iye tachitara nyaya yemusikana akauya panapa achitaura kuti hanzi akatuputirwa chi murume nemwana wamai vake. Saka I don't know zvamu kuti muchazvigadzisa sei asi chokwa chacho chaicho you need to admit that you don't love your sister anymore as much as you think you do. You don't. You need to face it. Even though what is you are just two. Mungori two checks. Those no words. Mungori two. Yes, those no words. And chimwe chinhu sisimeli shandaura muzorichi uyu goyo angatori nemuhupenyu hwaifana kuenda kumberi. Sometimes vabereki vanozviona kuti uyu goyo asiri favorite wedu kati mudzosere kumashure mbichana kuti uyu abudirire. Zvinoitika izvozvo. At the end of the day, it's your choice now. So do muri two zaza shamari. Musono do naga. Varango kufushira otogo kuviga wangu. Namo ilipo ndio mwana wakana sara chijige. Chitangira ipapo. Build a future for your children. Wega. No, future yake akatoita kudhara is she saying kuti she already built a house kwakakadi akadi but the main issue is her now. The problem is with her because the anger yanayo nemwana wamai vake dabamkurava nebitterness yanayo anditika akavaona cheko vachitodziva vari kubatwa mukunzi uyu anotonowedzera kuti batai wese andiri kuona so she needs to take herself free andiona yes you get what I'm saying. Sometimes zvinhu zvatinotakura izvi tichitakurira vamwe vanhu ka ruvengo rwatinotakura chinhingi ndakamuvenga andiona kana kuti ndikurwadzwa nanhingi so andi iwewo wakatakura ndiuri kuzviremedza andiona ndobadi kuti she has to set herself free andiona because ari kuzviremedza ega famba akatakura sisi ava vakatoti ndakatana naye muningi wangu takatokatana munomakuta life yake but ona pamwe akutakura malife yavo iye akungorwadziwa kuti ndoda kuvaona vadonha chete that will lead to witchcraft andikuona that will lead to witchcraft and pa witchcraft now hatisizi zvinoitika kumberi uyu anorwadziwayo uyu musikana uyu arikutaura panapa ikaya let me tell you one thing zvavo varume dzimachizhinji varume tinonetsa takama musoro uri kuona here why vamwe muchizorohwa nevarume because the way you are saying ngarowe tikada kutaura chokwadi hamusiri here munozoti hanzi varume vanotenda basa rekurova vakadzi so iwe why would you influence such behavior kuti mumwe munhu ngaanorohwa yeti muchicomplain kuti varume vari kuita domestic violence haisi domestic violence here haisi revenge yekuti hanzi ungati hanzi munhu ngarohwe because what you need to do is to take care of your children zvimwe zvese zviya zvakawanguka itoinvolve hama dzako they played a role your own sister played a huge role to make things to be the way they are. I think the only way is for us to help you. We need to help you. Kuti kumashure what happened kwakaitika chika alright ndine mazvinhu zvavo zviri kumba kwavo because ndiri munhu wekuti ndaiti ndikatenga even magumbezi angu
zvinhu zvangu zvese zviri kumba kwavo kubva kumubhedha yangu. I remember ndakamborenta 2 rooms. Vakaivharisa ndikaita nhombe mwana wangu wamunogara muchona ndichiposta kane 6 years ipo zvino. Vakaivharisa ndakaita 9 months ndichibhadhara rent yemba isisipo. Pandakazoenda neuyo ane 3 months ndakunomugadzira mapepa. Ndikuti ngatidzikirei apa patinogara apa tozoenda nezvinhu kumba kwenyu. Pakanditi aiwa imba hapasi pena takaivharisa. Kuti andigoni kutaura. Ndakangoti alright. Handei. Tapinda mbamuya. Kuti ndivakwesheni because ndakapererwa. Kuti kuimba yakavharisirwei. Handina kuudzwa asi 9 months dzese ndakatakura pregnant yemwana wandinaye. I've been paying the rent. I can't do that. Going to Bataka. You prefer to Aiwa mama. Pataka bakumsa to papa mini nubenge kuma 3 months bakumsa. August ndo pataka bakumsa ndo pakavhariswa imba. So I can imagine kuti kubva August kunosvika 20 January ndaingobhadhara rent. Kasimba akusipini. Anditi. Kuti ndivabvunza kuti ko makazvivharisa imba asi maindibhadharisa renti koenda. Naikola. Inyaya yekuti vaida mari. Zvangu zviri kumba kwavo should I take it here kana kuti tozvisiya. Siyana nazvo, unozvidi. Siyana nazvo zvezvi, hazvana basa zvezvi. Let them have it. Itovapa. Itovapa. Itongovapa kuti atore zvenyu. Ndimo hembe dzangu dzakangobvarwa mumamonaki Iwe, Kola. Alright, Kola. Mira timbokubvunza Kola, ndakubvunza mubvunzo. Watiudza kuti zvinhu zvako zviriko. Zvakakosha zvacho chienda unozvitora kuti kuda hembe dzako anditika. Wobva ikoko kuti atora izvenyu masofa mbedha zvese zvibetsera nazvo. Ndichadi tenda unozoti ndikurwadziwa nechinhu wani. Ndiri kurwadziwa kuti okay chodai ndikada kuzvitora iko notaura kuno mwana wavo vakasvika pakundibheka zvikanzi maini ndopaunoti vana havana chavanoziva. Mwana kandifonera kanditi mama ndandichikumbira kuti ndinogara kumba kwenyu. Imba yangu yakazopedzetswa mwana yachitogara imomo isina mamwe marudzi. Vana hapana pavanokwana, vana hapana chavanoziva. Raitibwa tendi hembe dziriko andika hembe dzakachipa sika South Africa shamwari. Munhu anogara mujoni ane makomo nemakomo ehembe katodhakwa nehembe hatina bata nehembe isu unozviziva tine makutu adzo. South Africa hembe dzakachipa. Let her take if it's going to make you have peace because nona hatred yamari naitwa dzawana nadzaona sisi vako. Ko kana vakanobata mushonga chokubatira vakaisa pahembe idzodzo. Ndizvo. Kana vachitodzitora tora unorasa. Tenga hembe dzako panyuwani unongotenga dzakachipa kuna Single Spirit uko. Unotenga zvinhu zvako siyana nezvakawanda. Wakatora mwana wako wave nevana vako iko zvino do your life siyana navo. Simple. Ende chimwe Kola. Kola chan. Ndatora ichi zvigere bati mbedha vakautora vakati mwana enda nembedha uyu kumba kwamainini vako. Mwana uri kutaura mwana wavo adide. Inzwa Kola. Mwana wakutaura mwana wasisi vako anditi akaenda kunogara kumba kwako anditi. Vaita kuti anobata pabhedha iwoyo. Saka urikuona usingadi you can take the bed and give it to someone else. Simple. Urikuona kuti mwana wavo chaiche akatoona kuti amai vake havana kumira mushe. Urikuona zviri kuitika manje. Iwo hausi kuzviona. Mwana wavo chaiche akatoona kuti zvina zvina kumira mushe panapa. Yeti wako iwo wakamusiya ikoko. Ndinoda kuti unyatsozvinzwisa zvandoutsanangura. Vanogona kuya on my own side because vanoziva kuti kubva tichikura indakauya kunoku kuSouth Africa 2009. Mai amainini ava ndo munhu aitibatsira kuti tidye maini ava ndo vaititira zvese kuti tipfeke. Vana vasongosvika pakubvunzwa nevanhu muraini kuti vana ava vanopfeka hembe dzakafanana asi matwins here. Ndaimeka sure kuti chapfeka wangu newavo hapana anotaura kuti inini uya azotengerwa chakanaka chanhingi chakadai. Ndaingonotenga zvinhu zvakafanana nevana vangu. Waita saamai. Yes, waita saamai and umai uri mauri tinotohutenga. Ruregero zvako mwanasikana kuti wakarwadziswa nabamukuru and all that. Pachandikukumbiro sungirira mbariro pamwana wako nevana vako uchengetesa amai. Chipo chekunzi amai vana vemukomo wako havana kana mhosva havana chavanoziva. Bata vana zvakanaka. Hembe dzakasiyiwa uko dzese idzodzo unotora uzvipisa.
Asichandokukumbira ka ogara wachinamatawo kuti zvizofambe zvakanaka. Chandikukumbira kwauri ka. Ndosaka ndiri kuda help iyoyo kuti ndonozvitora here kana kuti ndovaudza daiwa kana muchida kutengesa handikwanisi kana kuvafesa ndochinhu chiri kundirwadza icho because ndikavaona ka ndine enga yekuti choda kuvabata cheko cheko ndinogona kungoita zvimwe zvinhu zvisiri right kwavari. Saka iwe what you need to do ka unotoda kutobatsirika pakuti tanga wagona kuzvisunungura first usati unosangana navo nekuti uchati ndiwe chanoda unobaya munobva wabaiwa uri iwewe. You understand? And ukada unotora hembe inzonzo ukada unotora usara nemedza case hanging on your shoulders. Ukada unotora hembe dzadzo kuti ndedzako ka haukwanisi kudzitora. Enda kwava kuti mai guru hembe yakakufitai munina tora hembe chichichichi toseka pai zvimwe zvinhu uchitora zvinhu zvako woti ungoenda grocery unoenda wakabata grocery woti vana unoenda uchishandisa kuti ndikuenda kunotora vana vangu mwana wangu handitika nekuti iwewe ka uchatidonha wangu ka ungosiya zvese zvawanga wagadzira vagotora futi vagosara vachishandisa imba yako yeye vanototora. Saka be careful of your decisions. Itova munhu akachenjera hasha dzave nadzo dzotonzwika but unofanira kutozvizorodza ndiwe because at the end of the day ka muchagara muchinetsana muchiita sei nekuda kwekuti iwewe ka yako imba iri kumira uku kune zvepo. You've done well, be proud of yourself, you're a mother. At the end of the day chipo icho chingaisatambiswa nekuti mwana wamai vako wakatorumurwa pazamu ramai vako ukatanga imba yako. It's now time you take off your children, that's it. Zvimwe zvese izvi chamarika kutori nevanhu vekutoti nhasi ukasangana vanhu kubatsira zvoda kurova vana izvo atomangoromera wangu hazvishandi zvezve. Sori zvako nezvawakasangana nazvo ende sori zvenyu wakasangana nemasituation dzakafanana akadai soro zvorwadza because at the end of the day vanhu vakawanda dzangonherera vabereki vari vapenyu. Ndazvinzwa chitrakuta sei kudaro because what by all means siyana zviri nani ndisiyane nazvo ende varegerere. Thinga izvo magumbezi anosvika almost 10 ari kumba kwavo sisimeli asina kuvhurwa andimaona zvinhu zvandaitenga nchiti ndikuda kuti kana panopero imba yangu ndinenge ndine zvinhu zvangu andimaona but uri kuzvidza kuti I don't need kuti nditore zvinhu izvi makore areba ndisingatauri nemunhu. Simba mukaka rinosinira wangu tenga zvimwe South Africa zvinhu zvakachipa ukosha unozviziva here. Imba yakavaka unoziva kuti ndo ichatokupa pfuma ndo ichakupa mari yekuti utenge zvimwe zvinhu zvinyowani. Ukana kutovaka mudhuri ka itopembera kune vanhu vakavakiswa foundation chete ka vakavharwa mari. Saka iwewe you can't keep fighting a war or a battle yaunoziva kuti over the last 10 years you have not been talking, over the last 5 years you have not been talking. So how are you going to fix it? Because zvawakafunga ka zvawakainzofunga kana kuda kuuraya munhu chaiwo totozinzotoda kuti ngafe panapa. Saka don't do that. Don't do it. You are wasting your time and your energy because vanhu vachavasomboshaya ngono dzekurova vamwe vatorwara hope iwe uchizvinetsa. No, move on my guy. Anyway, tizime ndananguya kuzongobatsira kwalapa pane vamwe here because zvinhu zvakunakisa I'd miss your life where Mukoma mazimbari sei? Masimba is okay. Vambodzoka pa 10 ndiri bhoto zotaura kuseni but please let it go. Let it sunungura iwe zvisunungure iwe pachezvako ugone kuchengeta vana vako ushande zvimwe neshungu times 2 sane nezvimwe natsisi vako wakatokomborwa iwe kola unana sisimela unogona kutarika navava iwe kune vana vari kuno ku-UK kuti haana kana munhu kutara naye kana 1 and they are going through what you're going through. A lot of you left vana venyu mumaoko yamadzenyu munofanira kutumira mari is all enough. It's not enough. Vana venyu teererai zvavari kutaura. UK mune vana vane maproblems ask me kubva pandakauya ku-UK vana ava vanouya left right and center vana vari mu-UK vane maproblems not zvekuseka zviyazi like vanogombadza foni yangu kudai foni saka vedu vemunozamira nimbokudzai vasikana munoona papa ndisingazokudaviri dzimwe nguva handikudaviri mameseji inoti dzimwe nguva ndenge ndiri kubasa handi pandinenge ndazorokumba muna ndinorudzira mameseji enyu leti pane ndave kumba ndozotanga kuresponda namesejes enyu saka ukaona waisa meseji handika chero ndikaiblue tika ndisina kudavira ndichakuresponda chete animaona ndichakuresponda chete just bear with me nokuti vanozoya kawana sure zvina kumira zvakanaka kuti vakawanda asi kuti tinozomoa end of the day apa tinozomoignore animaona ndinozozongotaura neni chete andikumaona so vana vekuno kusisimeli ini
chandikutofara choti makuna nasina kuzati muri kuno chatoita zvataimboda kuita kumashure kwebhozi at the end of the day this whole situation inotorwadza ende vana vese vava vari kutoda that support. Indakazombotiza panapa because pakunetsa vanhu vacho nyaya dzedzimwe dzacho ndanda kutiza anoona munonga kuti kana chirauro chake pana hanzi andakatiza No, but the thing is, Sismeli, it's possible to actually connect. You know, I work with a lot of young people, and no, they have become parents to their own parents. When my parents are traumas, Sismeli kuti ukaona kana kamwana wacho akagara apa anototanga kutonyaradza amai vake nababa vake. And it's easy not to see it kakuna ubozi munhu asanga akachena akageza muchiti munhu ari bo, but munhu asitombori bo. And chimwe chinhu chinorwadza manje the young generation ndechekuti vane maopportunities atakashaya ende kune maparents atori nejealousy yekuti iwe unowana zvakati unetsana. That's why they end up in gangs. That's why they end up doing things that they don't want to do. But vakauya vachitaura, the first thing I'll tell you ndakadzidza kuvateerera vachitaura ndo zvinhu zvavari kutsvaga zvokuti hanzi mwana ane 18 years 24 akura asati akura to understand akura pamakore ekuzvarwa kwete kuti hanzi aronzi wangu UK haisi vana chete wangu haisi vana chete wangu ndati rume remu UK rinohura wawa kwete tega Sismeli, dayamatanga mati tese. Dzapinda munomu, dzamira munomu, dzachembera munomu, dzenge dzichifunga ndati vakadzi vanoshungurudzwa nechihuri chevarume unowa. Sismeli, endai ndimbokuudza ika ndodati muzotsvaga magrupu emunomu akawanda. Vakadzi vakarorwa vakawanda, vane zvikomba. Mazvizwa? Ende ndo vakabata nyanga. Zvikomba aiwa handisi kuramba nokuti ndinotaura ndinondoziva varume vacho vamwe ndinovakonfuranda ndinoudziwa asi tendency munhu kuoita chikomba zvakatangira papi kuti asichikomba zvatangira papi okay ndimuudze Sismeli ndafara patakabva kuZimbabwe murume aiti mukadzi tungamira fanoenda ndisika fanotungamira ondase unosvikapo uone chichichi uite yese inoitika this is before maCOS vakazonzi murume ndokuzouya kumashure kwemukadzi vice versa the fact yekuti wakatanga kuziva zvimwe zvinhu munhu wakatanga kuita saskam kuti munhu asingazive isoti mubatsirane uri kuona kuti murume akatengesa zvimwe zvinhu kuti ukwire ndege kuti mukadzi akatengesa zvimwe zvinhu kuti iwe ukwire ndege munhu achisvika kuno auda kumbonzwa kuti kari inonaka here fish and chips inonaka here Chinese inonaka here akuda kumbodya kana egusi akuda kumbodya ameno kana jollof rice akutesta kwese kumadishi kwesoko handitya ndo pakatangira nhau idzodzo saka nyaya yemukutaura imimika iyoyo iri kuwanikwa kwese because varume vakawanda vari kuchema chaivo chaivo hamumboona vachichema senge zvinoita vakadzi vakawanda vanochema mirandinousati chiitendedzi mirandi kutaurira chokwadi neudzi chokwadi vakadzi vari kuhura kunokuka variko asi vashoma unoziva ne mhaka yei mirandi kutaurire tendedzi mirandi kutaurire ndatenderera ndatarisaka ndanyatsokuona ichokwadi even ndichitaura navo ava vanhu kumasera ndika vakadzi vari kunoka hakuna vanhu vanovaoneki vari macho I'll tell you where. Kunoko manje kune mawebsites ekuti unopinda wonyora zvauri unozviwana kana kungofonera munhu utouya mutita zvamuri kuita nekuti kunoko Sismeli haugone kuona munhu wepanext door neighbor yangu andombotaura naye zvekudaro anongouya uita zvakuita nehama dzavo autombozoti hama yake kana kuti ndiani munhu utombodedzwa miraika mabvunza mubvunzo mirai ndikudzei ukarova 48 hours musana unokombama unge musana wembezo unova kutotsvaga anoda kutwasanudza uyu ari kurova night shift ari kwaari kuita zvaari kuita uko the more aiwa tinongoti palive ndichakufonera ndakuitaura
ndakamira pano bandika boldly Ndakufonera. ndaimbofunga kuti vakadzi vemunomu vanotohura ka shamwari vako kuona varume cheko vakadzi ava kukuona varume cheko varume munomu akutorina masingu mira tendezi masingu akauya nemakosi nashai makosi nashe masingu akauya cheko andika vari kutsvaga varume through simeni ndiorganizirewo ndau haivedi kutsvaga murume gore rese 2 years munhu akauya hakuna nomuti c nokuti kuno ukati c munhu murodhi anogona kuripotera neabuse andiona saka varume vakutora vanovaona kupiwe varume ndivahura wangu miraindikuze towanikwa kupi handiti handi maona yangu yabva kana chitaro chake kakati auinda ndotora ndaenda sefani right number 1 chiri kuitika chodai so vakawanda vakadzi havasi kutsvaga a long term relationship varotsvaga vabatsiri unzwa varotsvaga mahelpers zvokuti tikagara natendezi zvinhu zvangu zvandiri kutraya kuita kuomba kazvinobva zvaita ukada kunomuroora anozara I'm not ready mirai ndiwe uri murume 1 auya tendesi paplatform ati uya yakati ndipewo murume pane vangani masingu mauk ari apa mucomment section mangani iwani chite munhu auya akadaro antika because pamwe genuinely ari kutobuda anti but vangani vari mucomment section vadi kuya vakawanda kutaridza kuti sometimes nguva yacho nevarume vacho nahapatorina chinzwa yamuze ini nati takabvira karateseka ndakatizotiza panapa pafacebook nenyaya yekuti vaizara kuinbox nenyaya yekuti hakuna varume vatozvona nenyaya yekuti hakuna varume ewa no izvemuzwe izvemuzwe vakine tusime vanenge vaitori nevanhu vavo isitizeting mukuramba havatorina vanhu vanavo ao jesu idombo varume vemuuk vari kuhula kwezvekutamba sisimeli kwete tega you see the thing is ka munhu zva kuti chika vanhu vacho ka vanouya ka kutaura chikwadi mapepa anotouya otanga kutotaura nyaya chichichi handitika asi munhu anotanga kuudza maproblems emurume wake andikwana vanhu vakawanda vakagarira mortgage kana kuti vana relationship chaichaika haisi kufaya muzandikutaura saka vanhu vamunozoona vachichema stereki vaiveka tarisai kubva kwekutanga kuti ane vana vake vaviri ane munhu wake waidanana naye then ozomuudza chii chakaitika because yandikukudzai yepaonline itori serious sisimeni nditokuudzai uyai kulondon muende kumayfair unotoona tumazimbabweans kwakazara ivo nenyaya yekuti murume orit tendesi ngatitetso can we take this conversation tomorrow mangwana manheru can we take this tomorrow night mondedza Sunday night uya nevarume vekuuk vesasi vakadzi uya nevarume vako vekuuk iwe mangwana ndiye nevakadzi kuuk mafiti apa unyatsokuona kuti muuk mune era papi problem yavanozoita manje manje kufanira kuudza yangu vanenge vakutoda nezvedu panapa itanguya kuzotaura nyaya vanovada kuti tsoma ipapo manje vanenge va 5 because kunoku kwakawanda vanhu vechidzimai taura chokwadi sisimei zvisina majokes cos manje ndiri kuudzei cos ndo rakangwadza vanhu vanga vagara vari kunoku cos parakauya riri loyawo varume vakawanda kuenda kumacos handinoona havanetse havana na problem vanongoti ndara shapu saka zvaakunetsa maende zvokuti vakanga vari kunoku for a long time kutoita jealous vakutoita competition zamuna cos harina problem vamuna cos rakawanda nesa kana dambudziko ndatinyai mangwana handitika mangwana manheru handitika 7 dzekuno kuuk ndinenge ndavepo pamba 7 dzekuno kuuk tochitangirira nenyaya iyi mangwana varume vekuuk vesadzi vakadzi unyatsokuona kuti varume vari kutuma vakadzi vekuuk kuhura ndivo nokuti murume anenge achitohura kubasa kwaanoshanda ikoko ndokwaanenge achitohura ikoko sisimeli kwei munoiziva here kuti ivava vacho vamuri kumirira ava vakaoffer lift vakapinda mota yakanaka kufura yemurume wake akutowana mukana number 1 2 vakaoffer basa kana kuti mari mirai kani mirai mukunya kuvamiririra mirai ndikuziva kuti munhu ndadini vakaoffer mari ka inzwai muzwa vakaoffer mari kuti vasaende kushift aiwa ukavaoffer mari kuti asaende kushift ka andonyeba padheri kuti aronda kushift wompa mari yacho munotoswera mangu kutamba nhodo mina ndikupe 31 tiri kutaura vakadzi vemuuk vachinji manesi handika manesi
manager ikumanesi koko kwandisvika mamwe matherapist whatever handitiona mamwe masocial workers handitiona vakadzi ava already vari kutofamba nemotikari dzacho dzakanaka uri kunzwa vakadzi vemuuk vacho ivavo handitiona mota riya nderekuafrica aiwa riya riya manje timu ramaita category riya mayandikudze manje both of their jobs andika they're the loneliest people because havataurike navo vanojaja. I'll give you an example. I remember somebody akatoya panapa akaenda kuAfrica akanotora nemurume wake akadzoka naye kuno because angati kunongwa havasi kuwanika. You understand? Because vanoti hatisuda kuti ana Bob the Builder kuti tinotora kana attendance anoshanda kuMcDonald's ndozombasa because ndine mari dzangu kudhara. Vakadzi vana vane mari kunongwa vanotonetsa kutaura navo pafeya ndosaka vari lonely. I'm telling you, vari under the bracket yamataura havanetse. Vanhu vari the loneliest people are those rich aunties veve. Vanopedza vakona naNigeria vanani kwete kwachinotsvaka but vanenge vasuwa kutaura shona. Then vozotanga kuetadza vari vanonetsa echichi but they've got their own things. Kana murume pamunhu imboisa mari dzavo pasai. Ukutaura masiyo aiwa tendezi nemachipira ndakaona akaita mota munomga naiwo masiyo esika ukona tichitofamba hedu neshoka kutongoona kuti hatisandasvika hangu priority haisvike handiona mota dzakachipa munomga ndiramuwigira mari chandi mota dzacho idzodzo zvokutodaro handitoona igemu rekuhandi chero diti masiwo esika nendichitovawanzira because vari kutombanya nadzo remembervaaaamadhomkea unotopa kutoenda kudhomkea une motikari yako vanazvo masiwo esimanje sisimerika vane mota andika but ukatarisa level yezvamataura mabasa because mabosses avo ndo amuri kutaura inini kuti munhu anenge ane basa rekuti anenge achinzi kana therapist kana chichichichi anoswera ari kubasa uyo akachikoka gumbo ndianenge ariko why vachizoshaya varume because varume akwana mabasa atinoita kana they're not even in that top tier bracket iroro tiri kuzasi kumabasa mamwe saka mndazokasaka naye kutanga mudza ndoita basa rakati anokujaja asi tanzwa kutaura kwako asi ateerera zvimwe zvinhu ndazva muti kuti inini macos ari loyal ukataura navo vanotofara because ane tunhu twake haasi kutsvaga izvozvo ada kufara ada kunzwana newe you understand because ezvino izvi vanoti kuziva vamwe kutaura timu rereka vakawanda vari kuchema vanotomboa kuti hatine dzikondepa unowana vamikuru here ana blazi chinoti aiwa ngatipindidzai tiki dzemudariro mangwana manheru 8 kuafrica saka imimi guys team uk madzimai ngatiuye timire pachokwadi yandika munawo mamwe maexperiences enyamunawo amotoziva imimi kuti inini ndiri kutaura zvandenichiudzwawo netimu rangu riri munomu vamwe vanochemawo neni vandochemawo navo vakawanda vanouya vachiconfida manjeti ndenichingotara just like general nyaya unyatsa kunzwisisa kuti zviri kufamba sei atoona so iwewo ndofunga unenge usingaziviwo because haunyanyi kutaura nevakawanda handiona like inini remember kuti ndiri sisire nyika handiona ndiri kunokuka left right and center munhu anenge nyaya ukavhura inbox yangu foni yangu ikabiwa inofa kubiwa nemuSDN kana kuti nemurungu inoti haifanira kubiwa nemazimbabwedzi because inenge yakatakura zvipande handiona so techida kuti mangwana iwoya nevarume vako vekuuk handika indo yane timu rangu varimo remuuk tinyatsokushataura nyaya idzi mangwana tichirwisisa and on behalf of Kate, let them come tomorrow. Then we'll finish. We'll eye on this. No. Tichitaura even disadvantage yevarume vedu ivava kuzosvika varide kuchihure ini ndine mudzi kubva wenyaya dzandaitawo dzekuudzwa nevanhu vari mumasituation tichataura mangwana unyatso kuunderstanda tendency zvekufamba sei aiwa handisi kuramba and ndoda kuti ndiudza abi yenyu ari panapa ina ndakazomirira varume ini ndozvimirira handika hakuna murume adatongerwa imba yake ini ndinozvimiririra saka musade kundishudha panapa kungenedikins no ini ndozvimiririra and ndinotofara one thing sisimele kuti most of the women that I've spoken to vanozvishandira nezvinhu zvavo and sometimes vanotouya tobva imi why is it sometimes vamwe varume vakadai so when I look at the situation yasisa ungati panapa nemwana mukomana anokuramba mune nyonga dzakadai so ozoita ndebvunge nini anenge asingazivi how to treat a woman because baba vake imboko kati baba vakafa so you also have to realize kuti kana muchinyengana nevanhu aka bvunza kuti kumba wenyu kune zvikwambo zvingani handika sekuru vako vaida barika here kana kuti chii because sometimes munongoratidzwa mari kamwa mapinda imamuziza kuti munhu arikuda chii ari kuda barika because mune muchimhanyira mari you see masara maazvirema
pasashinda ngatisangane mangwana tatika uchimira pakazvimirira inini ndiri kumirira ndinenge ndichingotara chokwadi handisi kumirira vakadzi handisi kumirira varume asi ndangoti inini varume pauk vanohula nani vekupi kana kuve vekunigeria from any country varume Sisimeli rega ndichimudza manje endai munotsvaga napeji yemugimbers mungoti I'm a Zimbabwean woman munzwe zvavanotaura ndatopedza so ndatopedza mina tikusangana mangwana ngatisanganei hatisanganei mangwana chedesi wangu iri okay sure right guys topic yamangwana ari kuzviramba kumirira varume but chokwadi chiripo ndechekuti mangwana achachiwa ke chokwadi yesi yoko achachiwa chokwadi mangwana chiri paground achachiziva chokwadi mangwana vakadzi vari kuchema inini ndichizoita kuti nditi vakadzi vamwe vari kuhura ichokwadi but chaita kuti munhu uyu azoenda kunohura ngatichagei pane mudzi guys ngatichagei pane mudzi nokuti murume kuenda kunohurira mukadzi anenge ane 30 years mukadzi wako andiona uchihurira mukadzi zvekudaro zvokuti akakugara mumba mwana mudiki ane temwa dzinobva ropa anoenda kupi anotsvagawo kana akawana mukadzi wekudzi moroi because tati mangwana hatinotarisandika. So guys, it has been pleasure nditika being with you Tambotandara and nditika Tambotandara hanzi Nigerian women don't date African unless it's Nigerian men or white people. Okay, all right. I'm not sure about hatina bona Nigerian mukadzi sure akarogwa nemunhu kune imwe nyika vanoda varume vavo. Right. Ngati mirei mangwana tisangana nyaya guys. Saka ngatirambe takaenda mberi timbotsvaga Loretta tiono tabatsira mwana wayo kuti aende kuchikoro andika ndenchizokupai feedback kana Stanley akanibata I'll be giving you feedback kana asina I'll just be giving you feedback again anditika ngatisangane mangwana 7 dzekuno 8 dzekuAfrica to continue totanga netopic iyi panapa tinotaura zvikuitika anoza zvinenge zvichiitika our day to day lives tinenge tichitaura zvikutoitika whether zvinoitika kwatiri zvakasi zvinoitika mangwana tete tichifamba nayo iye varume vari kuhura varume vekuuk vanosvika pakuhura kusvika pakuita dhodhi kumba kwegirlfriend machira varume munguve munomu vanoita kuhura kuenda kumba kwegirlfriend kunoita dhodhi mumba menhikikiri mumba megirlfriend kunoita dhodhi mumba megirlfriend varume kunoku vane history futi yekuhudha animuza guys vane history yekudhota kana vaida girlfriends vanonosiya mukonde anonga anenge vanachibva nei saka vakwana sorry yeyazvanzi dzangu inyaya but ichokwadi handinozi ndinenge madzigwa nemashiti zvokuita sei saka ngatiosangakei mangwana tionesane kuti zviri kumhanyadza kufamba sei andimoona tionesane hatisi kuda guys hatisi kuda kuti musapinda nemafeelings guys tikungoonesana handika nekungotsiurana kuti aiwa vediwe chihure musaputse dzimba dzenyu makabva nevanhu vakuafrica guys hamuzoputsi dzimba dzenyu munomu and nemi macos mangwana come here we want you here handika macos muone zvizvaa zviri paviri muchahwa voga mangwana andimoona saka guys move neusiku hwakanaka guys handika kwahistress inobva yabvisa kusimulasa handazvitaura alright saka guys tosangana mangwana handika move neusiku hwakanaka guys mwari wakuitirai zvakanaka have a blessed weekend tosangana na12 inini handidzibati but I think na12 kune prayer at 12 manheru handitika toachana ipapo mwari wakuitirai zvakanaka love you guys take care